Hi guys. Ku guys, ndakutorisiva akatsamba mu UK. Ndakutorisiva tsamba mu UK guys. I'm now receiving letters in UK. Hai, zvakaoma. Ndakutorisiva tsamba mu UK. Hey, guys, diku wait for the video. Hey, simele ku UK yana dane bank card. Iri bank card. Hapana volume iripo. Tsumbo dzemuna dziperisi simele tsamba dzemuna. Lori dane bank card. Dane bank card lori. Dane bank card minong. Dane bank card. Dane bank card guys makuchu itayo makorokoto guys msakwadziwa. Itayo makorokoto. Sure, thank you zvako Debbie. Ndabva kugesa handisi kuchinzwa. Tsamba zi. Ibe rimwe tsamba. Ibe zita rangu tsamba idzi. Kushindo chiwe. Hey. Each. Guys, each. Don't you know the DBS each? Don't you know DBS each? Don't you know DBS? Thank you, Barbara. Don't you know the DBS, guys? Each. Chuta handa mosha. Pepa nepa chinzikwa unoshubisa DBS. Ndochechirehwa ichi. Icho chichi. Ndochirechirehwa ichi kuti unoshubisa DBS rozoita wozoita DBS rinosviba DBS ndiro riri animona do police clearance ishi ndikuwei mchiti kwa yeye une mhosva police clearance DBS mazviona ka ndakurisiva tsamba muno muzoti kwa ndakuudza torisiva tsamba right, things coming together. Debbie hako mwari ava ingova namata mumweya nemzvokwadi zvinhu zvako zvinongobatana ndo zvandakangozvudza ingova namata muzvinhu zvako mweya nemzvokwadi mwari usaita mashortcuts muno mu UK hamudi zvemashortcuts. Just do your things properly andika kanganisa uchimuka uchidona uri clean zvinhu zvako zvinongoita kutungamidza mwari kumberi hapana chinoramba. Ukada kushandisa njere dzako kunoku chinhu chekutanga ndechoti kwasiyana nekuAfrica. KuAfrica tinokiya guys. KuAfrica tinokinja mozviziva. Kunoku hakuna chekukinja. Chandakangozvudza ini ndakangoti mwari nyika yanda kunopinda ishi. Iyi nyika yakasiyana neAfrica. Two parallel countries dzakasiyana. Saka sure remember to thank you. Thank you Roshin. Ndikazvudza ndikati mwari munyika mandakuinda umu hamuna zvekukiya isajara kukiya kuno mwari. Ini chonongokuudza imwari nechekuti ina handigoni hanzi change the wedding ring. Latifa unobva watarisa newedding ring chaiyo wakaoma ukabva wachinja newedding ring. Yes Faith Maita, how are you? Long time. Ubva wacheka newedding ring chaiyo. Ndakutya munin'ino wangu. Saka ndikaudza mwari ndikati mwari kondoinda kwasiyana mwari chekutanga handidangu kunyadzisa ndo munamato wangu wandakaita wokutanga. Ndikati mwari ndoga ndiri munhu wenyama ndinonokundikana
ndinokundikana Mwari ndi munhu wenyama. Chibatai mubatisise muti Mwari mundigonere. Handidi kunyadzisa munhu wakandipa COS. Zvinhu zvekutanga chandakanamatira. Ndikati munhu wakandipa COS kungopuwa ende munhu akandipa chiziva zvandiri kuti ini nditori socialite. Haana kundipa chivande nokuti munhu anonyatsotondiziva zvekutodaro. Asi akandipa. Ndikati it can only be God. Haana chakataura nakudini. Akati chindemugadzirira muite kuti vana vauye. Handa kubhadhara kana cent. Guys. Ndakagoya ndakati Mwari rega handidi kunyadzisa munhu. Chekutanga Mwari. Chechi2 guys ndakambokudza ndikati inipa upenyu hwangu hwese ndasina mbofira ndakashandira munhu kana ndajera kushandigwa. Ndakanamata ndiri kuAfrica ti Mwari nyasha dzenyu ngadzichiburuka inini muve mutungamiriri pane zvese. Ndakuti tinosangana kwokuti ndinotumwa kunzi ndiamosuka toilet iyo ndigotumwa kuti itai tea apo. Mwari ndindo zvandakasarudza ndozvandakada imi mukazvitendera. Saka itai kuti ndive nemwoyo murefu wokuti pazvinenge zvichiitika ndingove ndichisekerera. Ndisachinje mwoyo ndisafunge zvimwe zvinhu. Ndingozvidza kuti ndiri pabasa. Pabasa ndiwo wakazvida pabasa yese senotoitika. Sezvanengoitavo kuAfrica kuti naye anti uyai netea. Ndo zvinenge zvichiitika kuno kuti naye wemel bring tea. Mwari, these are the sacrifices that we make sometimes for these kids. Kana for the people that we love. Mwari ndigonese indoga ndigoni. Guys, ndakanabata. Pane time yekuti mamusingadoni pa life kuAfrica paya. Mukuremember. Towards kuma Christmas mamusingadoni pa life every day. Mamusingandioni. Ndanditori pa prayers pachiti ukaenda pa life pane uya mumwe munezi comment rake ende miyedzo inotouya yobva yakubvisa pana Mwari. Regai ndisaenda pa life. Saka nguva 2 minutes ndoenda 2 minutes ndaive pa prayers. Ekunamatira zvinhu izvi. Ndikati Mwari chikuru muromo wangu uyu. Muromo uyu Mwari uyu muromo ndakaona matrao. Mwari batai muromo wangu. Kuti chero ndozoenda kune vanhu vachauya vachida kuprovoka. Pabasa unotosangana nevamwe vanhu vanotokuprovoka chaiko. Ugosangana nevamwe vanhu vanenge vasingatokufari pabasa chaiko. Musingazivani. Mwari ingoisai maki yeropa renyu yekuti chero kukataurika chichero kanzi kudii Mwari ndizvinini pisai. Husisimeli ndehwo kuFacebook kubasa hakuna husisimeli. Itai kuti ndizvinini pise Mwari ndinyarire kuti zii. Nokuti njerosangana nemakaritas andisingaziko akabva. Zvino ndikanoti woina handibviri pabasa pavanhu. Uyo zviti woina handibviri. Mwari ndidzidzisei kuti ndichanonyarira kumberi. Ndakazvinamatira. Ndandine list. A list yezvo ndandichinamamatira. Animona. A list yandachinamatira. Ndakazvinamatira ndikati Mwari munozati ndakanyatsa kunzwa kuti ya strength yangu yese yadzoka ndikati right. Because munhu aitonyatsa kundityira. Hanzi I don't think she's doing it's good about the COS if you have hours here working in one place because dom care one wese munhu akajera ngwafa yegona give up. No, I don't do dom care. I don't do don't do dom care. Baba vasikana muromo wangu unogona kudairai kuno asi kubasa never. Bvunza vanhu ndochana nakubasa never. Muromo wangu unogona kudairai panapa. Because panapa tinenge tichingo mune munungo ya muchingo kukandaura afu. Asi kubasa I told myself, you know what? It's rather I spend most of my time ndakanyarara. And that's exactly what I'm doing. It's just that ndinoshanda boys. Saka boys tinozongotaura nyaya dzebasa and ndakatonamata phone guys, phone. I prayed for the phone ndikati Mwari kubasa kudiwa phone. Zvokuchata kumabasa izvi. Ndazvidiwi. Ndidzidzisei Mwari kuti phone ndise munotozviona imi kuti munotsema message I don't answer. Handitozvioni. Ndine phone yangu ndikaibata ndenge ndichingologa zvinhu zvekubasa. Ndichipa ma-reports ekubasa nema-update zvinhu zvekubasa. Otherwise ndine ndakaikanda up phone. Ndakati handisi kuda tomboita shungu nayo. And it's happening, guys. By the grace of God it's happening. Makusena achika panongopedza life nempepa handisina shungu nefone ndotoikandako. Andindi life kubasa ela never. Ndoita life makuseni nchinda kubasa. Ndoita life ndabuda kubasa ndakudzoka. Kana ndiri kubasa handiti life. Handiti life. Chero zvofarisa zvodini ndakatozviudza kuti life inga ndakakudzai pandikati mukuona musingandioni mungoziva kuti vakafasiwa nebasa. Kana vave free vave kumba vachauya kubasa life chero chikaita sei
hatiiti malife. Munoti hatitosangana nezvinhu zvinenge zvinagizere zvekuti unozvidomboda kuti vanhu onai, but kubasa private and confidential. Confidentiality yemaservice users edu yakakosha kudarika zvinhu zvese. Confidentiality yavo, privacy yavo yakakosha kudarika zvinhu zvese. Ndo vanhu vatinenge tichichengeta ivavo. So they need their privacy. So we are just there to support them. And mona. So ndikati ndikumusapota kudomuburitsa zvepa life ndinenge ndichite. So confidentiality yavo, it's very important. Privacy yavo, it's very important. We learned about it. Takandozvidzidza kuma training. Vanoda privacy yavo. Saka tinopa privacy yavo. Foni yangu ndeyangu nemi kana takudzoka kunuku. Asi vanhu vakuita basa rekubira vanhu mari dzema-COS ka musirambe musarega kubaka musazo tikaitorera tirege kuba nokuti kwaizisimeni inini kana ndinongokubvondora kana ndiri kumba kubasa kwangu respect my workplace a lot. Asi kana ndabuda meme ukangoda kuita zvinhu zvemawarawara uchibamaridza vanhu tinokubvondora pano ende tinotokurevera kuhome office kuti kutora mari dzevanhu. Musatore mari dzevanhu musingawapi ma-COS. Kana matora mari dzevanhu ipai vanhu ma-COS. Izvo zvikune wakatorera vamwe vanhu 73,000 guys. £1,000. 73. Kamuchida ndimufonere izvozvo. Kamuchida ndimufonere muridzi wenyaya izvozvo ataure nyaya yake. 73. Mukadzi wachona attempted suicide 3 times. Nenyaya yemariyo 3 times. Moti zvinoita guys. Moti zvinoita. I'll be standing for the truth. The truth we shall keep and the truth we shall tell. Kana ukati kwairuta zvekuti kwai unenge uchidini. Alimona. Kwai kuma TikTok regai vaite lori. Vanoburitsa vanhu kuma TikTok kuma service users. Regai vaburitse. What day to catch up now? Hanzi mvege kole. All right, I'll call you now. Alimona. Regai vaburitse, but yandoziva it will catch up now. Kana vachikuma kwatiri kudzidza uko avapengi kutidzisa kuti mandikire anoda ma service users anoda privacy dzavo. Ndosaka mumarumu mavo chekwatipindisu unongopinda uchinonotasa kuti ari right here pama hourly rounds pepa kunocheka kuti is he breathing kana ufuna mbomona arimo here, and then you know down aupindi you don't interrupt navo zvokuti unokanganisa program dzavo. No, saka vari kuda kuburitsa vanhu kuma TikTok uko vachiburitsa regai vaburitse. Vari kufarisa zvavo vachasangana nazvo. Animona. Ndiri munhu mukuru. Ora tsindia. Ndiri vanhu vakuru guys. Ndikatonda pandatofunga kuti ndikurasika ndikatoenda ndobvunza pano. Kuti nei guys. Pane zviri kuitika. Ichoka chinhu chinojega foni yangu. Kuti nei guys apa ndoita sei. Ndikatoenda kuziva ndobvunza pano because pane macarers. Pane masenior carers. Aripo. And I'm so lucky kuti ndinoshanda netimu ndinoshanda netimu riri cooperative. Timu rinodzidzisawo. Andimona. Tine group kudara isina ma-COS rose. We've got a WhatsApp group nema-COS. And 20 hours ichi. 20 hours then you are safe in bus. Permanent life. Don't show my passenger simile. It's only one day. Takuwai. Anushingeta basa. Anushingeta basa. Ende mabosi angu vanhu bo zvokuti mabosi angu vanhu bo. Mabosi angu vanhu bo zvekuti andimukona bo zvekuti mabosi edu. Saka unenge uchade unofunga kuti kana ukanga unongotsugwawo simatsugu pabasa pakambani. Ende ndikutonamata kutoti Mwarika maclients dei aramba achiuya ma-service users kuti ati kambani dzinyatsa kukura, kambani ngaikure nezita raJesu. Nokuti tine mahouse akawanda, tine mahouses akawanda ane vanhu akufachukira. Mozati munamato wangu Mwari ndo pandoti Mwari vanonzwa so. Ndichimuna kana nengo tandiri ndega ndikati kuti vanhu vagari pabasa kuwanda kwema-clients anenge achiuya kauko. Nasi kwaya 3 new. Hanimunona 3 new. Crowd the company is what? Is growing big. Kana uchiona kuti pa house pachiya vanhu 3.
uzoti kamba nekutokura. Hanozvona. Saka ndotenda Mwari. So far it's good. Timu rangu rinonamata. Rambai muchimirawo neni mumunamato. Rambai muchimirawo neni mumunamato. Kuti tirambe tangodi tisachinje moyo. Titove moyo titove ne a very cheerful heart. And patience ndagara ndinadzo zvangu. Patience ndinadzo. Saka kwanzi happy birthday kuda. Ndinotokanga so wonder. Happy birthday kuda. Mwari wakuita zvakanaka wena mudikani. Ndifanire munhu we 73,000. Hani tatimvenge. Tatimvenge regai tifonere munhu weningikire. Apa mangwana ndine mudhayari wangu atari kuya kuzonditora pano kunoku. Achada kuenda neni kumba kwake kuti tinde kusapa. Asi mangwana handishandi saka ndambofuma ndakavata. Ndizobuda time. Uzindamba kwake time. Acha achinditora. Ndikaiti mbotaura newe kubigwa marushu. Tichagi bigwa marushu. 73,000. Asi naimi guys, kana mune 73,000 munenge muchindepi? Munenge muchindepi? Hello? Hello my brother, how are you? I'm fine. Good evening. Good evening, brother. Yes, right now I'm on live. Yeah? I was telling people about, because I contacted Munyaradzi. I sent a message to him. He hasn't come back to me. So I'm still waiting for his feedback. But meanwhile, I'm on the live with people, Zimbabweans. I guess also some other Nigerians are here because I've got some Nigerians that are following me as well. We want to hear what happened for you to give somebody 70. Is it 78,000 or 73,000? 78. 78,000 pounds. Yeah. Can you please tell us the story? What happened? How it happened? Yeah, what happened is he called that his sister has a care home and that he wants to sell his COS, which is Certificate of Sponsorship. Yeah. So the guy and my sister, they were working at the same place in UK here, so they were friends. So he now said, okay, then we have people that wants to do this, and he said, if we have people that wants to do COS, that we should bring them, which we pay them, and after a while we were expecting. Initially they said the COS will be out in 2 weeks. We waited for a month. We didn't hear from him or her. So we now said, if you cannot give us the COS, then it's better for you to return our money. So that's what happened. And at that point, I didn't know the guy traveled to Zimbabwe, that he had something to do in Zimbabwe. The sister too also came to Zimbabwe for vacation. So we now called the guy that your sister is coming to Zimbabwe for vacation and he has not given us the COS. He now said, that's okay, that they met each other in one hotel in Zimbabwe. And I said, okay, what happened? He now said, the woman said, this is what happened. Okay, what happened? He said, the woman said he's going to refund us. He said he claimed the woman gave him $30,000 cash. Then that the police arrested the woman. They collected his passport. They auctioned his car. They auctioned her house. I told him, I said, this story is not connecting. How can it be that
in all Zimbabwe, it is the same hotel that you lodge. You now met your sister. And I said, we are all Africans. It's not easy for somebody to auction a property within a short period of time. I said it's not possible. How can you say they auction a house in less than a week? I said, okay, if you auction the house, okay, let's see the evidence. At least there will be written documents to that effect. This guy did not show us. He now sends a teller to us that, okay, that the money with him, that he tried to send it to UK account there. He gave us the teller. Up till, I'm telling you, I was a banker. International transfer doesn't take more than maximum, maybe 48 hours. He gave us the teller. I said, this teller doesn't look right to me because I know when something is fake. There was a particular teller, they stamp it with National Bank. There's another one that I used to transfer the money, Echo Bank. I said, bro, this thing is not right. You are not being straight with this thing. Up till now, he now said he cannot send the money, that the lawyer that was involved in the auctioning of that house and car, he said he gave the money to the lawyer. The lawyer should send on his behalf. Now we are calling him now. He said the lawyer has taken away the money and the lawyer is in South Africa on vacation. So that's all we've been trying to, okay, where is this money? Where is the money? If you are not giving us COS, at least give us our money back. It's not a must. It's not a must. The lady only trusted you as a co-worker. They've been working together for almost 4 years. He trusted you. And I said, give us the money back. It's not a must. That's all we've been. Different story. He said that he's trying to come back to UK, that he had the immigration issue at the point of entry, and they send him back to Zimbabwe. I was like, why is it that each time we are trying to, you always bring us some excuses? I said, okay, give us the statement of account that you want to transfer the money from. I'm a learned person. I know much about these things. Give all if the money is in that account, it will show in the statement of account. Statement of account, nothing. So that is the issue we'll be facing with this guy. So is the guy back in UK now? He's still in Zimbabwe. The guy is in Zimbabwe? Yes. Okay. Because I sent a message to him, the UK number was not going through, but the Zimbabwe number is where I sent the message to, and it actually blue ticked. I think he has the Zimbabwe number. He has a Zimbabwe number. Yeah, I reached him out on the Zimbabwe number, and he actually responded on that one. So when I sent him, when I told him the story, to say, you know what, my brother, get back to me so that we can try and resolve this thing before it gets out of hand and before it affects you. So up to now, the message hasn't been opened yet. So I'm still waiting for him to open the message, and then we can send. My brother, are you saying 78,000 or 7,800? 78,000 pounds. How many COS? They have different. They have different people that wants to come in from Nigeria. There are also people. We know this thing is not right, but if this thing is not right, doesn't make you to take advantage of people. The lady trusted you. But my brother, the lady trusted it was this COS. She was buying for how many people? They have like I think there are more than 10 people, or thereabout. They have different people. 10 people. So it's 78,000. So each course was how much? According to him, he said the cost of one is 9,500. Hey. So now, is the guy still working where he was working with this lady?
He went home to do something. Mm. So I think on his way coming back according to him, on his way coming back to UK, he had immigration issue, so he couldn't enter. That is what he said. I don't believe him. How could you just have So an immigration? At the moment, he's claiming he's in Zimbabwe. Now, I was like, okay, how do we meet? This is your sister. Where is the sister now, my brother? Where is the sister now? The sister number is not going to. The sister is here in UK. He's there in UK, but he didn't release the until address. Okay, do you have the sister's picture? Because we can find through the picture. Okay, maybe I'll try to get the sister picture. Yes, get the sister's picture. What's her name? I'll ask my sister. I will ask my sister. Okay, please ask your sister. Can you not add your sister here on this call on your phone? She will be at work now. Okay. She'll be at work now. All right. Can you please tomorrow give me all the give you all the necessary documents, please? The pictures, if she's got conversations and whatnot. Because I think for now, we have to go after the sister so that she can, she can return the money since the money is in her possession. But the guy claimed that the sister has given him the money. Then where is the money? But no, from what you said, the sister gave him 30,000, right? No. Mm-hmm. The guy Moya Dasi, or what's it called, Jiri? The guy said that they sold his sister's house, they sold his sister's car to get the money back from her sister. Now he claimed the money is with him. No, you know what, my brother? We don't care. We don't care what he is claiming. Let's go for the sister. The sister, if she gave the brother money, she'll show us the proof. Because from what I'm thinking right now, the sister, he might be saying that to protect the sister. Because he is in Zimbabwe, where you cannot find him. And the sister is here in UK, where you can easily access her. So he might be trying to cover up for the sister, so that you don't go after the sister, because already you know him and he's not in UK. I told him, I said, guy, if what you are telling us is true, just give us a documentary evidence. You said, I know the guy's name is Munyaradzi. Munyaradzi, what's his name? Jiri Love More. Munyaradzi Jiri. Love More Jiri. Love More Jiri. Yeah. Love More Jiri. That's his name. But the picture I Love More Dinayo. I have the Love More's picture, but I wanted to do the right thing to conduct him first before I did it. So I did conduct him first so that I can hear his side of the story. Though I've got some of the evidence that I got from the brother, right? But I wanted to do the right thing, consult him first. Probably we might even be able to solve it behind the back so that he can send these guys their money back. Right? So he hasn't opened the message yet. He's putting somebody's life at risk. How can you take somebody, your friends, your colleagues? I heard your sister was committed several times, tried to commit suicide several times. Yeah. Ish. Because of that money. I'll send the evidence of the money sent to me. Then the teller he tried to use to send the money to UK. I have the teller, so I have a conversation as well, trying to. So I'll send everything over to you. I'll send it to you. Okay. No, that's fine. That's fine. Just tell your sister at least to, I don't know, to get hold of me or to give you all the necessary information so that about the sister. Anyway, let's start from the sister. Let's hear if the sister compensated the money or gave the money to the brother. Then we start from there.
because I fail to understand. Do you think this guy right now is in possession of 78,000? I don't think so. When in Zimbabwe? That is what he said. He said the woman gave him 30,000 cash. They sold his house. They sold their house. They sold their car to raise the balance of that money. That's what he said. But I know he's trying to cover up something. That's what I'm thinking. Wow. Because your sister, the number he gave us, we were chatting with the sister before. The number he gave us for the sister, the number is not going again. You see, that's the thing. So your sister doesn't have any information about where this sister is working, the hospital, and blah blah blah. Told him, give us your sister company name, company address, our house address. No, listen, Thobela. His sister was working. This woman trusted this guy because they were working together. They actually worked together. But ever since the guy went home, he's not coming back now. He's telling stories after stories. He gave her the money, gave him the money because she trusted him. You get what I'm saying? Yeah. So when your sister gave the money to this Mnyarazi, how did she pay? Did she give him cash or what? Account. He paid some through accounts, then some through cash. Okay, how much was paid into the account? The total he paid to the account, I think, is around of 50-something thousand. 50-something thousand. He collected 20 by cash. Okay, so 50 by account. Which bank was that? You said? Which bank was that? Which one? Which bank? His VK account there. Okay. VK account. Somebody. We have the receipt of all the payments. Okay, please send everything to me, right? Then tomorrow I'll call you again. All right. I'll send it over to you. And the picture of the sister, please. Because right now, she needs to tell this guy to come and clear everything. Okay. All right, sharp. Guys, handi muri kunzwa mainzwa kanyaya 78,000 yakategwa na Mnyaradzi Love Mo Usho. Mnyaradzi something Love Mo Usho 78,000. Now vamwe vakaenda holiday, vamwe vakadzoka. Iye haana kudzoka. Hanzi ari kuti ndakaita issue neimmigration. Kufunga kwenyu mimi munhu anodzoka. Akabata 70,000 pounds. Guys, unodzoka. Tindo akamupa cash mari iyoyo achiti iye day 10 ma-COS. Sandi mulaka happy birthday sister, have a blessed day mwana wakuitire zvakanaka. Do you think he's coming back over 1 million? Yes, inyaya ye-COS 10 ma-COS 70. Mukadzi uyu anga kutounza family yese, hama dzese dzekumusha kwake. Saka pakunzi 9.5. I think 9.5 vakaredusigwa kubva mu 10,000. Zvakanzi mukutenga akawanda chitipai 9.5. Ndobva varova pasi. Italy hazvina basa kuti mazimba atangofanana nema-Nigerians. Atongofanana. Right, rega ndibve ndabloka ushu. Uzoti panapa hapaitigwisira nebasa rese. Zvokuya pano chitwai Medusa hesi. Who is Medusa? Tokublokera izvozvo. Tonotiomera kunext door. Uchadzidza kuti handisi Medusa. Munondidaidza Medusa muri kumaraini kwamunenge muruko. Ukanzi bata Medusa ungabata ini. Unoziva chinonzi Medusa chi? Mumboverenga mumborisecha chinonzi Medusa. Inyoka iri mubhaibheri ine musoro 7 and evil snake. Wonditi Medusa iyi.
Saka ndi muri kuona guys 78,000 Munyaradzi anenge anogara kuHarare. Mazimba atove danger. Tangofanana neNigeria. Mazimba. And this is very maona here document yabuda ku UK. Maona here document yabuda ku UK. Yekuti ma documents emazimba kuno ku UK ari kunzi they cannot be traced. Mukutora zveNigeria kuti Nigeria yakusikamiwa neZimbabwe. Ma documents abuda kuno ku UK kunoku kuti hanzi Zimbabweans ma documents avo cannot be verified. Hapana kuku verify. As I told you, the pane yandakaona B-Sims. Pane yandakaona. Animaona pane yandakaona B-Sims. Asanda veni mari nchatenga hangu. Animaona. Imagine guys. Mari kona here document. Rabuda ku UK kuno ku government. Mirai. Document yakasainiwa na unozani ndiani ko? Right. Pane vanhu vari kutumira vakatumira pane munhu akatumira mapepa andika ku Home Affairs ku Home Office ku achida kuitigwa meno zvaida kuitigwa ndobvapiwa izvi musasaza mastar vanhu ndobvapiwa minduro iyo minduro ndiraindi kuverengere minduro. Thank you for applying for QTS amenotichi in England. QTS chi guys. Unfortunately, your application has been declined. Reason for decline. Vanokupa reason ka. 78,000 pounds. Hanzi simeli swaga ari kupopota uko. Ari kupopoterani swaga. Kwari kupopota ke zvirike yapopota kwari kupopotera iswe. Inzwai QTS hanzi teacher status. Hey. Inzwai. We are unable to verify professional standing documents with the Ministry of Primary and Secondary Education in Zimbabwe. Anyway, we have removed and Arkuda vote. Fuchari. We have removed Zimbabwe from the list of eligible countries. Animaona. Ndimbomira tuzanya zvimavusa takafura udhara zvino nebasa rese zvanhu vanopopota regai vapopote kwavari kupopota. Guys, musativigire zvinhu zvekumaraini guys, please allow us to be. Inda mchingoda tiche zvinhu zvehondo guys, regai vataure, regai vapopote, regai vadiki kokoko. Isisi kuita zvedu pana tinoendazvo, musativigire negativity. We are trying to be positive guys. Let them talk. Let them popota what are there. Bro, let's do what we are doing here. We need to be able to verify all documents submitted by applicants with the relevant authorities. Guys, this is to ensure QTS requirements are applied fairly and consistently to every teacher, regardless of the country they train to teach in. Murukuzwa. Vanhu vari kuita mudosho. Guys, mukanudza nyaya dzemasiti nchakublock hai. Musadaro guys. Mukandivigira nyaya dzemasiti I'll block you guys. Tikusara zvinhu nemusoro panapa. Chimbosiyana ine zvinhu vari kupopota mapenzi ari kupenga masiti. Please. Amona. Mudosho iya inobikwa nevanhu kuZimbabwe. Home Office yekuno ku UK. Maticha manga maita mukana. Wokuti mupinde muno kana muri madependents aya. Mupinde muno moya modzidzisa ani mamuri maticha kuZimbabwe. But now you can't amuchadiwi matobviswa pa list yema QTS achona. Ninye kuti your certificates
are not verified. They cannot be verified anyway. Ministry, as the ministry is not responding. Louis Kunze, why is it not responding? Why, Eastleigh, why is it not responding? We don't have to rule out as well that Kunema certificates are not equal to Zimbabwe. Am I wrong? Am I wrong? Am I wrong, guys? Okay, ministry is not responding. That's fine. But in Zukutiwo, can we rule out? Can we rule out as well? Kuti kune midosho yema certificates are equal to Zimbabwe. Hakuna ere midosho yema certificates are equal to Zimbabwe. Hakuna ere. Because ku South Africa uko unotenga degree ra doctor. Riko degree ra ku South Africa ma degree ekutenga riko na doctor uko. Ma degree ema teacher wa yariko South Africa unokutenga degree ra kora unoda. Domo mwanenga achizonza verify iwa hagoni ku verify ka. Handi muri kuona. Saka as much as iyo Minister of Education isiri kuda kuti maticha abude iri kuvavarira. Asiwo nesuwo ngatitege kungopawo mhosva. Nesuwo futi kuma Zimbabwe mapepa ari kubikwa. Imozviziva. Mapepa ari kubikwawo imozviziva. License chaizenzo mu South Africa makazozviona imimi vazhinji vauya kuno nemasiwo kuti ma license mazhinji anga ari mudhosvo. Vakazozviona makambani vatowe munomu. Vakatenga ma license vakauya nawo munomu. Unodoipuwa. Animona. Hoya muno uchizonzi mota njo. Chidriver mota iyi. Uinde kune murapwa unoona unoshanda uchita personal care ya mbuya apa. Auchagoni kumutsa mota ya. So you see, hameno zvikuitika asichera Minister of Education taiwa kuti haisi kupa ma certificates asiwaone miwo mutosho munobika. Asiwaone miwo mutosho munobika, guys. Mutosho one miwo munobika. Ngatingorova ikose. Government ipai vanhu ma certificates avo. And the imimi Minister of Education it allow these people to go kune dzimwe nyika vanoshanda because you giving them ma bond notes. Ma bond notes hashandi. Munoti vadini imimiwo maticha nyaya dzakafanana neidzi dzekuti ministry aisi kukupai kuverify hamutiudzi kuti tiuye titaurewo panapa titenoisi nazvo hamutiudzi totozoverenga zvidokumenti zvotobuda nekuno kuUK hatindonyadza mupa vachituudza kuti naisi simeni mambohwawo here kudai isitoya pano tochipisaka imi muchisigira mucomment section munoti havaoni. Malevendi ndo anonyatsokuwa ini senzangu raive panapa dzine musoro vanotoona. Vazidza kutukana guys. Vanotoona. Uyai pano mutaure tibatsirane kuti release people, let them go. Tichapa ma reasons. You are giving them peanuts. Murikopa maningiri anzimachi ma RTGS. Allow them to go. If you want them to stay, vape mari notenga ma US dollars. Vape mari notenga. Vanochira penyo kuti ndo vanenge vachitaura here nemaikiki hati vanenge yavotiudza isu tochichiriza isu tikati akutaura mazano tiri kuno kure kumhepo kuno kumafura mhepo tutaura tiri kuno ha kuvanoti vanepi kunyazo kuhochomoka iko zvino nokuti haakure tikazvitira noise takabatana tise izvi it will force them guys. The problem ndeyekuti kunoita munhu wani anenge achitaura umwe anoya chitive oposa. Vanhu vakabatana vese kuti justice for maticha nevanesika namwari ndokuzai muno inokhera yabuda press release statement apa inozira yabuda but hatina kubata isusu pachezvedu kuSouth Africa kuZimbabwe hatina kubatana napo maZimbabwe tinoda kungwarira nyaya dzisina nebasa dzemakuhwa emimba dzana madhumbi ndodzatinenge takangwarira 37,000 asi mwari dei atiitira nyasha chokwadi 7,000 palive yamadhumbi uko. People watching. Kuti muridzi wenu yamadhumbe ndiani ari kuti kudii. Asi chiuyaitibatane 7,000 it's a big number. Uyaitibatane panamba iyoyo 7,000. Titi justice for maticha nemanese. Allow them to go and work out of Africa if they want to, because muri kutodza kuvapa mari, muri kuvanyima mari. Haiwa
tine live ndinenge ndiri ndoga ndichiwawata nemadhayari zangu tiri 120 achindibetsera mucomment section. Havauyi ndikunyepa here guys, sarai chokwadi. Am I lying? Imuto zanditaura chokwadi. Ndikunyepa here. Batiki havauyi. Uyai tifocus tibatane pamwe chete. Let's put our differences aside. Justice. Thank you, Prudence baby. Justice for Madumbe. Quite for Madumbe. Why, oh guys? Justice for my teacher and the manesi. Zviti asi kuti Madumbe wakavata nani kuti azoita zimimba iro ndozvatoda izvozvo. Takaroiwa chaiko neakafa. Takaroiwa neakafa chaiko. Paguwa munhu unoona achita kudeedzana uyai kana zvotanga kudani mukai uyai zvazodii vanhu kutotedza kuenda kubasa tongochandzinga kumabasa kune foni. Nyaya dzana taitidzi kuti waisigwa itatu iroro. Nyaya dziri pressing including you maticha acho nemanesi acho. Hamuuyi kuti timire nemi munenge muri kumakuwa kunyaya dzana taituku ndokwamunenge muri. Musiya dzenyu dzekuti dziri important tichi kubatsirei kuita noise kuti muwanikwe kumuregedzwa kwenyu muinde kune dzimwe nyika munoticha hamudi munoda kuziva kuti mimba yaMadumbe ndeyani richi ndiyani zvinobatsira hamudi kukwetsera dhata vanhu kukwetsera dhata kuti vaone kuti nhumbu ndeyani. Njiyada kuedwala kuti chikoreka ndimbo ene njo. Ngatisadarei vasikana, ngatimboti 2024 ngatimbomubata naye titombo maticha mouya manesi mouya tibatsirane tibatsirisane hatisi manesi hatisi maticha isusu tiri hedu makeyara tobatsirana. Hamudi muda kuenda kumakuwa kumimba yaMadumbe kuti asave 1000 muri kumimba yaMadumbe. Yes Joy. Hi. Yes kani ndikutambulisego. Mushe uri kupi? Afrika kusweli ndakasvika mari mwezi uno. Yesu. Kwasa uzoenda pana December. Ndakakuudza iwani ndichiti sisimeli ndiri kuenda kumba ndiri kumba ini. Aiwa. Wakati ndiri kuenda kumba zvaDecember ka. But ndiri kuno izvezvi ndakazoya mari mwezi uno ndiri kudzoka next week but one. Osapa December very much for but topic yamataura ndaifarira saka ndatomuya ndikati aiwazve dai izvezvi zvivarwa ndauziva kuti ndingakanai vanhu vauya but this is also making sense, you know. People should just open their ngatibatanei guys. Wona ka Joy tsamba Zimbabwe yabviswa pamalist emanesa maticha anga ari kuwana nzvimbo zvakanaka kunoku. Uri kuona manesi achiuya zvakanaka iko zvino manesi achakwanisa kuuya kunoku maticha chakwanisa kunoku kwai mapepa avo haasi kuverifyiwa because Ministry of Maticha and the Ministry of Health and Maticha havasi kudaira maverification anenge achiverifyiwa nevanhu kuno kuUK saka vabviswa palist. But ndozvandiri kuvati munonyarira zvinhu zviri important kudaro makutorambidzwa kubuda munyika kuti muinde kune dzimwe nyika dziri kunze andika kuUK hamuchauyi manje muchange morambidzwa nona Canada neAmerica munonyarira nyaya dzakadaro asi dzemimba yaMadumbe munoda kuziva kuti mimba yaMadumbe ndiyani. 7,000 tikoko. 7,000 tikoko. Right now ka manesi havasi kupa handipane tsamba inofana kubva kuno kuyeyo kuratidza kuti zveni you are a qualified nurse wakaita nechii that later haisi kubuda saka kana uri nesi ka unotoaplya wakatongozvimirira woenda uko semunhu anongoshandawo like Red Cross kana because tsamba yeverification haiko. So I think honestly sisimeleka matopics akaita seaya people should actually open their eyes vanhu vazive zvinhu zvine basa because hazvisi kubetsera because tsamba hadzisi kubuda saka unogona kuapply for that clearance later and you think kuti zveri maybe inobuda that clearance later is not coming through saka kana wakutoenda uri kutongoenda just as a general person kutongosiya basa wega usina munhu wataura naye then you just go there wonotonotanga ndikati just any support worker funga kuti apa unenge uri qualified nurse of which manesi uko anobhadharwa sisimeli une zvaunofanira une imwe test yaunongosvikonyora kana wakaitira kuZimbabwe kana kuti kuAfrica une test yaunofanira kungonyora then funga kuti manesi they are actually paid something like 40 to 50 pounds an hour
but unosvikotanga kutambira ma15 an hour because uri kuenda usiri qualified nekuti tsamba hapana. Saka ndiri kuti Veronica, these are the issues that people should tackle. Ndo nyaya dzinofanira kunge dziri nyaya dzine basa idzodzo, nyaya dzevanhu vari kurarana sisi medu kutaura chokwadi kataneta nadzo. We actually hungry. Vanhu vanongorarana every day. Nani chingashamisa chii papa? Alright, takazvinzwa kuti akararana nesisi medu takawanei. Ngataura nechokwadi tandi. Zvinhu zvakati tikazodii paya. Hapana. Asi maticha nevanesi tikati justice allow them to go because amusikopa mari kana kuti vapei ma-US dollars acho avari kuda, pay them. Tikaita noise panapa tene chinhu chine musoro. Handiti muri kuona manje asi yekunzi ninga akararana nhingi zveshuwa sisimeli we were there and taziva kuti akararana nesisimeli tiri pano nhasi. We don't have any information. Vakatorara takazowanetindunura mwari deambotibatsira so munoziva nokuti zvozvo tinokoshesa so hazvinana nebasa rose mufunge hazvinana nebasa zvinokoshesa mufunge pano pakurarama. Aiwa zvakatooma sisimeli to be honest because hazvisi kushanda mwari dai vatidetsera because zvinhu zvatinofokasa nazvo hazvina kana basa ende mazimbabwenzi hatina kubatana makagona kuti mitepo iri kuoma ndakashamisika 7K kuziva kuti munhu akarara nani 7K muntu akaroiwa mwari chibatsirei. Saka munhu wese wazi igati nokuti murume munhu wenhumbu ndiani. Zvakaoma chokwadi. Mwari nevachinunura vedu ve. Aiwa, enjoy Africa at least uri kudikirikiri uri kune zuva zviri nani. Tabvugwara nokunoku. Tabvugwa zvirega kunoku. Zvakaoma batika. Zviri fani anyways kuti hatizozive kuti izvoni zvinofamba sei. Okay, pane vanhu sisimeli vandiri kuona vari kuti zvenanzi 40 pounds an hour kumanesi. Vanhu they don't know kuti this is very very happening in the UK. Sisimeli you are there. A qualified nurse anenge akapinda mu-UK onyora test yake. I was actually looking for this kuti inonzi chii test yachona. Qualified ne-UK board unotambira 40-50 kana ushanda ne-agents, and this is very very true. It's only that vanhu vemuzimbabwe hatiri ne-information. We're giving you this information for free. Manesi acho havambopa vakakudzai kuti vanhu vanotambira mari idzodzo. Why? Because they don't want you to go that route. They don't want you black tips vari kuAfrica. They don't want you kuti mwana muchingotumira message kuti mwana wamedza demo, mwana wamedza rubber, mwana wamedza chamber toilet. Havadi sevakudzi. Hey, vanhu vane problem yekuti they don't want kuti tipe vanhu information, and this is the information yechokwadi yekuti vanesi vanotambira 40 to 50 pounds an hour depending nekuti uri nesi wechii. Like my mental health nurses and medical vanotambira, manurses anenge ari kana kuautism vanotambira depending nekuti unoshandira department ripi, especially kana uchishanda uri registered under agents kwete uchishandira anhingirikini. Taura zvema-agents because this is what I know. Zvemanesi hangu handizivi kuti vanhu ndichadobvunza nesi vangu sisi vangu vandimaigura vanogara navo pano munokora mari kwenyu, asi kuti havasi kuprivate avo vari kuNHS handizivi hangu kuti manesi anotambira mari. But agents sisimela handikune inobhadhira ini ndine munhu wandotonyazoziva anotambira. Handiti hanzi ICU inosvitsa $60, 60 pounds an hour. Vanhu vanotambira guys, ndochokwadi, but vanhu havadi kuti tiudze vanhu mari idzodzi because havadi kukundwa. Isusu tinongozvita in the States you get minimum $60 for 220 an hour. Handiti muri kuona. Saka isusu tinongotaura chokwadi chezvatinenge tichiziva, haisi mhosva vasikana. But very much kweiwejoi mazvano ndiani kwane ma-COS. Sisimeli COS iri kupisa kana riri rechokwadi munhu unenge uchipisei. Atiri kuramba nemakaya ekuchile vanhu mari kana unawo ma-COS maoriginal uya utimatei. Maona resisimeli munhu anyora kuti hanzi zvoni zveshuwa joy learning disability and mental health nurses
vari kutambira zvechokwadi vanotambira. It's not all of them, yes, but vanhu vanotambira. Inini ndine mafriends angu guys vandotoziva sisimeri vanotambira ma40. Unomutarisa sowoti Mwari dai ndanga ndiri nini zvangu korejesta kangonyora indakadorejesta wanoda kudangirwa neni indakadorejesta ndidzidze ndite nesi ivakama ndakupedza makore graduate ndapedza graduate ndovhura yangu agents manje ndakazadza madiaries kuno ndiri kuda kunopinda ipapo ndobva ndatora agents yangu kuno ndobva ndavhura maagents angu ndobva ndatora madiaries obva auya kuno kutotanga kutoshanda hamusi kundiziva ndinofanirikera kuti ndopenga mazvinzwa sinebele mangwana ndira kusiya kuinbox kwenyu ndine nyaya inopisa imbaba vevasikana. I love you so much. Ndezvekupenga izvi uya naye kuinbox kwangu tione kuti aufaari yeitokwadi joyisi chakusingadi munhu anotora mari dzavanhu oinda asina. Thank you Bianca, my way. Thank you Bianca ne 1200 stars waita hako Bianca. Thank you. Wona zviri kuitika kumasiwes handiti masiwes wamwana vari kuita echokwadi ende mamwe achona ari chokwadi. But look at macompanies mazhinji, most companies avharwa. Ini ndiri kucheka everyday pamacompanies paipa, you actually see like macompanies mazhinji especially ari zimu registered edu aya eshamwari dzedu anana museya mwai haasi siperi muri kuzviziva neainonzikwa yani loraki yakavhagwa inonzi loraki waiziva here inonzi loraki here gemke yakadobvwa kudhara loraki 9 waiziva here we loraki vaimboshanda kuzimu ndakati akuzohodha dhia ndiri kuzimbabwe ndikutonohodha next week nenext week but wandobva ndadzokera. 120 akavharwa hanzi loraki yakavharwa 2 days ago. Zviri kunetsa isu sisimeli tiri kuti kana uine masiwa ese chokwadi it's okay to give people, but kana uchiziva kuti ndekunyepa amana it's not fair sisimeli. Ndakuzora pano ndakadzimirira pano pane vanhu pano kana une masiwo ese ako echokwadi handika uri kuda vanhu zvemachokwadi uya undibate tikupe vanhu vanouya zvemachokwadi. Usazouye kwandiri uchiziva kuti une masiwo ese ako mudhosho une masiwo ese ako asina mahours zvokuti kambani yako ichavhagwa handika uya nemasiwo ese ako chaiwo zviri genuine utipinze vanhu muno vauye kuzoshanda. There's nothing wrong with that. Ichouya nekwandiri ini now help HF fee of course and email tiri kuti zvoni munhu kana uchinge wawana siwa handitika what you just have to do is you go pa.gov.uk handiti wocheka company iri kutaura kuti it has got an active license. Unocheka kuti company iyo ine active license here. Usavhunze kuti company yenyu inonzi vaudze kuti cover yezvinhu zvenyu zvese zvekuzasi nditumire siwa renyu because ukavhunza munhu company anokuudza company iri active wobhadhara mari ozokupa siwa risiko. So what you just need to do is unomuudza kuti ndiyei wobva wavhara zvavo zvimwe zvese then wocheka zita recompany cause vanhu vachina mazimbabweans ari kunyepa vari kutora mari kuitira kuenda then they don't tell people kuti company yedu yakarevokerwa license. Kubvisa ndokwaunoudzwa kuti this company is no longer active, haina license riri active, which is not fair. Vanhu vari kutambura wakomana unenge waritenga mari vanhu dai vamboroyiwa vanhu ngavaroyiwe zvakoma. Problem hatidi kutsvaga information yezvinhu zviri right, tinoda kutsvaga information yezvinhu zvisina nebasa zvekuvatana izvi instead yekuti tekutaurwe nezvenyaya ichi yezvinhu zviri honest. Ini ndatikana nemasiwo ese ari genuine guys, I can deal with you. Andika totsvaga vanhu vanoya kubasa kuzoshanda handi muri kuona I can do that. Tiunzewo hama dziripo paFacebook apa. Ini akwana handina hangu hama yangu inoda kuuya asi kuti hama dzangu dziri paFacebook apa dzinoda kuuya kuzoshanda. Asi ngarive COS ririchi rakamira zvakanaka. Andi maona ngarive COS rakamira zvakanaka chete. Ndo pane nyaya yedu ipapo. Sanje watiri kudzoka nekuchikora ichi ndokubata kuseri. Ndo pane ndichapane kuzouya kuseri. Usakanga musarega kuuya kuseri. Aiwa ndinouya kuseri munondiudza kana pane zvamuda kuunzirwa ndokuunzirai. Ndivazvida kuunzirwa ndosaka ndikuda kudaro izvozvo. Thanks very much for this topic. Yeah.
Hello. Hello. Hello Sisimeli mukundinzwa? Iri kuita chikata network yako. Ndakukunzwa ndaenda kitchen. I think yange yatiza wifi yangu because ndiri ku bedroom. Wati? Makundinzwa ere? What I think ndichiti zveni maita basa netopic iyi because matopics aya kaya anobetsera vanhu vakawanda. Hasina baba vasikana undudzirwa madora ora tindikuya kuseri. Ine ndiri kuti zvenika because ngataura nechokwadi Sisimeli, vanhu vazhinji vane problem yekuti vanenge vasina information. They buy these things. Sisimeli muri kuziva kuti vanhu vari kudzorwa. I've got a friend akadzorwa nezuro kunzidzokera ako kuZimbabwe. This company akaita mistake yekuti akaenda kuholiday. So she went for a holiday, then she had to come back. But adzoka anga asingazvizivi kuti company yange yakavharwa, yakarevokerwa neGreekini. Yakarevokerwa siwe inonzi license. Akuzodzoka pauzonzi company yenyu yakaita sei yakavharwa. Saka zvinorwadza. Ngataura nechokwadi zvinorwadza kuti people should be having this information. And information iwe ichabatsira vanhu vakawanda. And I think we need to be doing my awareness campaigns and whatever that is going through like right now. Kuitira kuti vanhu vazhinji vasapite into trap yembavha because tine mbavha maZimbabwe. Ndo zvinhu kuti tiri kubirana pachedu. Makambora here Sisimeli kuti kuma Nigerians whatever that we are facing right now pane mwe mutemo iri kuiswa because of us maZimbabweans. Iyo iyi yemamarriages vakuzviona because zvakataurwa pano pasocial media kuti vanhu vari kuroorana kuZimbabwe, kuroorana murume mukuru mukadzi mudiki handiti. Saka zvakuoma wakuti ukaroora mukadzi muhombe kwauri unobva wanzi uri kuzviitira pamapepa wakutanga kuitwa investigation because of us boys atigona kuvhara muromo. Mukuzvinzwisisa nyakudya asi naini madhairis hamudzi kunyarawo. Bianca sure ndiye oga ari kuwana information pano. Bianca njone life yake ichori bhoko atokanda 1770 stars. Imimi kana mbokandawo zvima 50 zvavo ende madhairis hamuiti. Information yatiri kupa iyi motino kubatsira zvisingaiti. Kandai masters apa. Thank you Bianca zvako iwe. Thank you Bianca. Kandai masters guys. Mubatsiraiwo Bianca kanda masters aya masters amboti kandai zvistars. Ndonyaya dzamunofanira kuita. Kandai handiti ndonyaya masters. Ini ndine mwana wangu akasvika kuZimbabwe kusora nezuro akaisa message yoti Sisimeli ndakakuonai masvika kuUK ndakafamba zvakanaka ndasvika kuSouth Africa zvakanaka. Haiwa UK was not for me. Ndakandovhunduka. Activate star party. Paisa star party apa guys. Isai masters. When we say masters star party 5 minutes. Kandai masters guys double. Kandai masters double. 5 minutes. Taura kojoy. Aireve akati hanzi kuUK was not for me. Sisimeli zviri kuitika kuUK. Akadzokera akatodzokera kuAfrica kutodzokera kuAfrica chavo chakutodzokera kuAfrica. Akadzokera akatosvika kuAfrica kusara nezuro. Sisimeli musamublame. Inini I've seen a lot of people. Ndine imwe musikana wandiri kuziva akanditumira message kuinbox kwangu. She went to ndoti muzoita live Sisimeli moti vanhu vauye vakudze experiences avo. But muchanyaya dzandinoda kukudzai pano. Musikana uyu akatenga COS anga ari kuSouth Africa. Ndobva hanzi you know what guys stop at 3 minutes guys. Kandai masters anyway. Hapana where angaisa 1000 kuti masters aya akurumidze kudoublika. Thank you Rufaro page. Thank you 200 stars. Guys chingochiwo kamukaisa 1000 anozobhadha ngwari 2000 ka. Sisimeli eda izuva. Sisimeli eda izuva. Handisi kumuona aripi? Uyarapa uyu zuva rapa. Gasenderi request handisi kuona indine phone ndinayo. Ngavapaisa maningi ava kandai guys. Stop atiri kutofamba chimbokandaiwo anyway. Mungoti ba 1000 ayenza kufamba zuva wacho ari kupi? Where are you? Zuva isa request. Isa request. Thank you guys. Thank you guys. Parkuya angel apa. All right. Zuva isa request. Kandai masters guys ozve stop atituka tosara ne 1 minute. Kandai ozve. Handisi kuona macomments pafoni iyi. Foni iyi haisikuona macomments. Ko angel yangu decline wambotumira ndingikiri. Pakazara. Uzare. Hanzi kenko. Mira ndione nemwe phone. Onai mumuedi. Thank you masters apinda 3 magona. Thank you. Tapati asimaita mari. Aiwa magona vedu magona muoni.
Stop atiyayo ichidichiwedzerawo zvimastars. Pira nditry kuedita zuva nditione nomwe phone ichona. Try to add here. Because I Ndisikuona. Angel Zuva wanze. vari kutsvaka mapereti kuni ngikiri uku. Kucanada. But sisimeli ndikakuinbox ine link ndikakuinbox ine link randinaro kamuchandibereka ndikuziva muchandimirira paairport. Hanzi Nokumirira. munodimirira because sisimeli iroro idhiri chairo handikucheperei. Iroro idhiri. Aiuda zvindinyemudza iwe Joy ndotsvaka mari wondinyemudza ukabhuya nejiri racho zvini papa hazvizoyeka kubuda. Zuva kuenda but mazimbabwe kwanzi naAnabel Basando wakandibloka nemistake. Thank you Plucky. Joy zuva chita zita ndita editoni ndikuona nemwe phone. Chita editoni. Ndine link guys. Ndinaro link zveshwari vanhu vada kuenda but ndichaudza sisimeli toita tese because hazvisi zvemari saka ndopinda hangu mari ndimwe ndopinda ndofira kutry. Ndopinda. Ndopinda ndakuzvozegwa Africa tangozvozegwa. Uzuva hauna green button buda udzo. Zuva hauna green button buda udzo. How good get ndana usenda requested. Yeah, asenda request manje. Atupira requested. Yeah, I said request. Thank you thank you Pem Dabambi, thank you. Kaiti Edis ba. Yeah, please. Azina Catherine UK yandiva 25 years ndauda kuenda kuba iwe. Askad. Depi abentete. Zviri sei? Musha kuti sei? Ndakaneta ndikwanisi kubuda face. Asa una kutabeka. Kana ndiri kupinda izvezvimba ndiri kupinda musana uri kuti ka. Inonzi diaspora kuti vakunokwenda matoilet. Kuti sokaburu. Ndinere ebhentete ndinere shuwa. Nzara ibhentete tione imaoko nzara dzekureba dzamunosidza maisadziya. Asi dzari justika masivano. Hadzisi dzokureba kudaiwo. Dzari justika. Dzichiripo guys, dzichiripo. Handiti. Tell us, kuri sei kuCanada? Vedu weka chandikangokudza ndechekuti makore saya taingoti tine hama dziri diaspora tisingazive. Aiwa diaspora kunoshanduka vedu wechi kunozachonzi kudya cheziya. Aibude zvekumhanya mari yacho. Every cent counts. Every second of your time counts. Every sleep hour. Kurara cheko ndemboziva kuti it's a God given gift. Kurara kudziwana hope dzacho. Jara kwaafira kuti tinokana wanokuloko masikati memwe anotobvunza kuti ingwai kudziwani. But guys, makaona here kuti izvoni taifunga kuti takapenga kuAfrica hakuna chinomboshamisa kuAfrica otherwise zvinhu zvine basa makuzviziya. Iniko zvinoda kuti tichimirira my sisters angu ari kudiaspora nyaya dzeblack tax vanhu vari kuAfrica, please don't ask us for money don't musakuire pressure yemari please. Kunoshandwa chivamirira masisters angu nemabrothers ari kudiaspora because team Africa munoabuse team iri. Dai maiona team iri harina life anyway. Harina life team iri nenyaya kuti mudle imi ndipo munokwapinda zimeseji yekuti kwai mbuya vamedza toilet kunoko. Hauna life kunoko akutorina chako kungomuka uchienda kubasa uchibva kubasa uchidzoka uchirara. Uchimuka uchienda kubasa uchidzoka uchirara. Ndakambozuma ndoshaa kuti fesa yangu iri kudhuze nekamera nemakei. Ndakambozuma ina munoti ifoni pamwe ndikushandisa kandoshandisa foni yemhando yepamusoro ka guys. Ina hachagari kuAfrica guys. Ndine foni yemhando yepamusoro. Ndo yandiri kushandisa ndofunga ndo yadhonza ikaudza munhu padhuze kudai. Foni yangu ndeyemhando yepamusoro yandiri kushandisa. Ini ndoda kungoti story. Unoziva ndaitomboita hold my feelings kune vanhu vari kudiaspora ndichiti ndikakumbira mari vondinyima ndotokuindemara. Ndoda kuti sorry kana ndakambokumbira mari ukandinyima ndakunzwisisa.
We really understand you. Kumadiaspora zuva amadiaspora timu yangu tairishiwa indaitofunga kuti marika inongwangwa east paipa ndaitouya panchiti vedu veipai vanhu vari kuafrica muvatengere matiketsi kuhaiti ndaiti zviri nyore mutiregererewo chokwadi ndaiziva kuti ndo zvazviri taasikazive mutiregererewo mufunge timu diaspora ndaisaziva tiketi imi nerudo gwenyimi wonzinotengera ningi ndikutengera hangu ningi maisataurawo kuti mari inogwadza kudai kokuzovafilisa guilty zuva zvinonzi mari yacho you are entitled ini ndoda kumbira kuregererwa ndanga tisingazive kuti chando cheku-UK chinoita kunge wakarumwa matama nemapegs timu Africa so biredi kudzei zvenyu timu Africa mutoenda chine musati mboti ndotorevesa pamberi paMwari mukaona zviri kuno zvinoita vanhu vamunovahwira tsitsi mufunge nerudo gwavo vaingozotenga havo matiketsi iwe vachiistaingoti haiwa gwadza chikowo kunda kubasa kugwadza ikumwenda tagoziva kuti kubasa kuti kunenge munoziva here kuti mirai ndiyenzokudza timu Africa munyetsonzwisisa musati ndiri kutsvinya kana kuti kudini kuti ndave kuno chokwadi chakanaka munoziva here kuti ivo vatiri kuti vanoshanda kuma-mental health ava vazhinji vane mableka ekurogwa zvibhakera munozviziva vanodhagugwa maziso aya nezvibhakera hatinde kushanda kuma-mental health and haubvumidzi kurova haubvumidzi kupindura haubvumidzi kudi unoorwa kwatimigare kuita zvakadaro ndosungwa ndofa ndasungwa aiwa takatenga nzungu nochizima mushere apa chibhakera chebenzi marwadzira chinoita guys kurohwa chibhakera unoziva kuti mutemo kuteka ndoudzwa kunzi chero ukatirohwa unogona kutisa one hauzosei haubvumidzi kumutuka haubvumidzi atizandane wamwe unozatiziva vamwe vanosipirwa kumeso vamwe vanosipirwa kumeso kunzi vanofira kuti kumeso kwakumeso kunyarira kudaro uri zime mwana haubvumidzwi ndomputitozoya totipa yatengerewo matiketsi vedu we wakambona simba rine benzi aiwa kazuva usati seusingazivi ende unotisekerera It's true because inini Joyika ndokwandinoshanda ku-mental health iko kuko ndokwandinoshanda saka ndiri kutaura guys nokuti pamakiriplanatonyogwa papagaizika history yemunhu inenge itoripo kunzi uyu unorova upside down imba yanosakana zvakakwidza hapana ponozvimamira zvokuti ungani zvakakutema hapana kunaa mahoku unotemwa daro unomakutemba kukuti unodi indimo yanotengereatiketsiraiti kunovana kuti mwari vandiregerere zokwadi kusaziva but guys you know what ini zvandongofunga sisimeli zuva zvechokwadi to be very honest with you taiona kunge vanhu vari kudiaspora inini seni handikunyepere zuva ndaizviti hai inini ndinganyepe kuti ndingazowanikwa send request angel send that request I'm going through depression nokuda kwaizvo zvona angel send that request angel send that request ndakazozviona ndaenda kuti no guys handautombopenga and kuna naunited kingdom kuna nacanada kwauri zuva kuna nagermany and chichi ndokutori nelife yati aitonyeperana zuva yataifunga kuti tine life kuzara zimbabwe africa yaka taipepa and nokuchinja brain makambona zvinokuchinja mafungiro you become sure because there are times when unofana kusiya zveupenyu hwawairarama kumba unofana kusiya chiginda goria because hachidiwe munyika dzatave idzi hakuna madhiri pane imwe depression yandoda kukudza iso ndoziva kuti handisi ndega right handi munoziva kuti samwe tiri marefugee munyika idzi okay haungosviki nekukopiwa bepaka unombomira wonzimirira hearing wonzwa hearing yako iri after 1 year chimbotsvaga evidence unogona kutsvaga evidence yacho ugodi zvonzi chimirira hearing kuti ichauya musi wakati mai mwana kubva musi waunonzimirira hearing kusvika musi wehearing it's almost like a year vedu
depression yaunenge unayo kuti bepa rinogona kubuda kana kuti bepa harisi kubuda, you don't know, unenge wakucalculata kuti zvichaita here hazviiti here. After 2 years ndinenge ndakaspenda ndakasiya ndatengesa stand ndonyimwa bepa ndodzokera kumba apo mari yacho hausati nderaunzwe apo mari yacho hausati wakuibata ka because hausati waita zvekudaro, saka uri kungoita zvimabasa zvepasi pemuti zviya. Saka apo hauna mari, apo bepa harisati rabuda, apo Black Taxi Africa iri kudaidzira kuti hoi hoi, apo uri lonely, apo uri pamadepression meli ende hainei vamwe vanhu nyaya iyi unongochinai Mwari richabuda here bepa harichabuda here nai vediwe, apo hauna mari yacho unobatika unoti ukabata uzwa mai amedza firiji vana meli mirai pane munhu ari pressure apa mirai iwe chimbomirai ndimbopindura yanonzi Ella Magwegwe uyu ndiye mwanditori nedepression. Mbomira ndimbopindura yanonzi Ella Magwegwe uyu tinokubloka Ella, tina basa turi mudiaspora, we will block you zvokuti kuesa itaichinjanisa motikari dzakanaka zvikazodini dzanga dziri dzako here nhai Ella, handi dzanga dziri dzangu. Bedroom yanotoputsa inoti maiguronga wapo pano, maiguronga is watching this life. Iwewe ndoda kuchizoda dzeye mukutsa akakona like that. What does the owner iwe cheka tikublock uchanondoona ku next door unyatsokuona kuti iwewe majeka ula kutopenga ndinonditoblock munhu yabvira kutopenga isita tinotonga pasi. Cheka ndikubatsire kupindura munhu uyu Sisimeli. Kune vanhu vari kuita go through some stuff. Ukaona munhu anotya kuda kukudzikisa kugara kudiaspora does not mean kuti izvoni une problem yakubloka. Rufaro mira ndikupindure. Rufaro you are authorized to work. Rufaro kupinda muCanada unotosvika uchitopiwa work permit musi iwoyo, haisi nhau iyoyo. But kana usati waprotectwa mabasa acho aunowana work permit inopiwa munhu wese paborder shamwari, uchipinda paborder unotopiwa work permit. Now iri pakuti usati waprotectwa manje, usati wanzi gedye wapinda ka mabasa aunowana nokuti hausati waprotectwa, hausati wapiwa nyembe dzekunzi wava muCanadian. Akasiyana nemunhu anonzi ava Canadian. Waiziva hanzi now unobuda zuva was in asylum but hanzi was in asylum but nhasi my kids mabhinya Mwari havadhakwe. Life is what it is. Thank you so much. No, thank you so much, darling. Almost kuti ushande usina mapepa because unopuwa mapepa paborder chaipo unogona kupuwa work permit. Kana kuti ukapinda muCanada unogona 3 months work permit yotobuda. Work permit hakusi kupinda, work permit munhu wesanetswe nemunhu Sisimeli ari kuita gotsi muzvinhu zveupenyu hwake neganda kubara haana kupiwa sex. Unondionera kumanext zonda kubloka hagono zvandakanakira ndikada stress kuda kuutsira chipindura newe block ungasomana ubara munhu ari pasi pemango unganeswa nemunhu akarara pasi pemango achitaipa ari pafoni akatsemuka. Reka ndikudze uyu ari kuti work permit. Kune nyaya yekuti ini ndine madegree ekuAfrica, ndine work experience ekuAfrica. Kune nyaya yekuconverta macertificates ako awakabva nawo kuAfrica kuzonavo mati tava aCanadian what inguva yese iyoyo yaunenge wakamirira. Saka unongowana noone degree reengineering rakati but certificates ako kana asati aconvertwa wonzi pane iri rekuchera snow. Unotochera snow wakamirira wakamirira madegree yako. Chandoziva ndechekuti haungosviki wotanga kubhururuka munyika yevanhu, kungosvika nongolenda muofisi, kungosvika nongotanga kuona ofisi zero romuka chida tipinde muno mtisvike chidriver mazimota nedriver kuAfrica. Tiri kuAfrica here kuno kana tiri kuEurope. Vanhu vanogara kuno kwakambona chidriver mazimota anotisayo kana driver tumamota tudiki twakadai. Otomirira kuti zuva Sisimeli izwai. Ndotakandataura naSisimeli nobva ndakwauri zuva musa pane vanhu vekuti mira Rufaro page pane kwaarida kuenda. Mira Rufaro page uyu pane kwaarida kuenda. Bvunza nyaya yako timbo iwe. Bvunza nyaya yako depends kuti uri kuapply kuti chii. Kana ukaiwa kana uri type yekuti unosvika kokoko uchichera masuweji kana kuti uchiuya uchiruka vanhu musoro zvasiyana. Urida kundudza kuti nyika ipi yaunopinda uchiti kwanzi ndoda kunoshanda kuno kujeti kana kuaeroplane engineering uko wobva wanzi pinda usina certificate. Mabasa api watiri kutaura first.
usati watanga ndibasa ripi nyika ipi inopinza usina kutaridza certificate ukati ndiri doctor how do you prove kuti you're a doctor andinoburitsa macertificates mika imi ane pari kuda kuenda rufare page uyu no problem Rufari is in America but ndikumuona kwakuda kuenda Rufari is in America ikai zvakanaka muri kuteerera vanhu vasina zvavanoziva no problem musapindire vanhu vasina zvavanokuziva pane America ari kundibvunza nyaya ndo ini kana ndakaendesa macertificates ndakaendesa certificate rangu regrade 7 nai zvakufaitikisiwe kuda kuti dzirigwe neinsurance dzirigwe neinsurance chida kupadza vanhu kuti kwai ndikudrivers mutodrivha ndichidzirigwa neinsurance nditoda ndichibhadhira mari yoba kuinsurance ndiri kuconverterwa certificate rangu regrade 7 siyanai kuziva zvauri kutaura sha unongochitisana naro nemunhu asina zvaanoziva mai mwana anofunga kuti nesinge kuziva inoshanda kuti ndiri doctor zvonzi toziva sei kuti uri doctor handiri doctor kana ndaibvunzwa operation yaoperate munhu ziso ndinogona injiniya wendege wanzi uri injiniya wendege tione certificate hanzi isati wakafita kuita injiniya wakafita kuita injiniya pii azvonzi tora chigero yaucheke indiri bhenga ndaibhenga kuzimbabwe naizuva kuti waibhenga naizuva mirari bokubvunza yavasikarenyu naizuva zvino kukanada ikoko kwauri kuchandoko kuvarunguku shavira vajitoyi rikabata uri kuita sei vedu asango matema shavira chihura mukamaoita sei konaizuva uri pakanada ndatambura vedu vevana ava vane vanhu vavo ukata zvokutamba unoraundiwa vedu wendi pamahwani aiwa ndasipona sisimelika panopana kuti paplani hapana here zvokupinza vanhu vari kubva kuzimbabwe kuti vauye uku timboita madhiri because hamana tidunyepa zvakadhakwa zvokwadi vanhu vane vanhu vese avanhu vese ava vari occupied guys ngatanga necho unokuvara nezemo so uchifamba mustreet uchitasa vanhu wototi baba avashuwa uchisaiza kuti but apa ndopindera sakaitigere ugonokuti vanhu vane vanhu vavo kokutarisa murungu akazvigarira hake mutreni kuti patiwi kuti angaite here kuchiva vanhu vasina basa shamwari uchiti but ndikanomugezesa uyu anogona kuita uyu saka makatorohwa nezero kaipi kokuzowanza nezero ndakapedzera shungu dzangu pana madhube nehasha dzezemo bianga thank you saka mune zemo kaipi guys sorry madhumbe raizemo isinakana nebasa rese ndakati zuva zveshwa ari lonely aaraiza chaisobhori neiname kushaya zvekuita kuhakira pana madhumbe memwana ndarova nezemo ari madhumbe sisimeri ndakasheni manzinzwa bandamutarisa udeso ndakamumezha ndikati tsoka bandatasa tsoka yake bandauraiwa tsoka bosaizi bandatarisa wachi joy ukazongobvuma uye anogara achikunetsa muzimbabweni ka unongozongoendako but uchiziva kuti pabva vanhu 11 pano undangochatonhuhwiza dzimwe hadzi woti nhaiwe haugezi ndiwane kutanga unosvika uchitigeza but guys munoona chandakatoona kudiaspora chika imi menyu mune vhemo rembwa pahwawa mukaona kune vanhu vekutoti ukapinda mutauni maunogara ukafamba mutauni kudai so mune varungu vari homeless vanenge vane mablankets avakatochena akanaka vanenge vakagara pamasuo emashopu akanaka vava ukamutarisa munhu yaita murungu wewhite akanaka umwe anozongoita mandebvu kuti ukatomutora unogona kutongomukata ndebvu dzedzera kubhabha wogadza musoro katika
ukanomugezesa zuva, I'm telling you, wadowana murume. Rega ndiku Wadowana murume. Pane mumwe wekuti nekutenga unodzipwa pakati pebonde unodzipwa ukarohwa. Havana kuti kwesereka vanhu vaya. Kodzikatacha aka ari mukati. Iwe zuva anenge asingapengi, remember. Vanotokugara vaya vanotogara musiti vaya kuda kungo ndingati kudiko. Havatorwari vanhu vanogara musiti vaya. Havatorwari. Vanhu vekuti vamwe vacho vanongoshuta. Pane mumwe wandakaona vandachasona maziso egirini ndikati naye mwana ndotira mwana wangu ari maziso ake egirini. But mainly, when drugs, there's a reason why they are homeless. There's a reason why they are homeless because the drug. Mama mwana nomka TV musina wasvigwa chibigwa mwana. Unozanikizwa ukamutora ukamubvevhetedza unoenda naye kuhospital uko wono wake plan yake kuti yakamira sei wopuwa treatment uchimupa treatment kumba uko atamai vanowana mabhebha ukamutora ukaita naye mwana nasobuda nevhudzi rake rechikalada hazvina basa zvozvo anotobuda akachena mwana kuti ambucha kwakazoza kuti munhu anga riri benzi revasikana manje benzi rinoitira kuti izvonika pamwe mapakati pekuita madhiri anogona kuti angakupengera ipapo sisimeni ari pamusoro then wofa vedu otokudzipa otokudzipa Who are you? What about scream? Who are you? What's my name? Who are you? Where do you come from? Are you? All of us are a refugee or on COS? You are a refugee. Guarding Alex. But ndisisimera ndikunyepere pandakatanga kupinda muUK ndati ndikangona murungu ndaiona British passport pane munhu wese ari kufamba murungu wese ndati ndikapinda kana muteni ndikagara kudai soka ndaitazoona British passport. But guys, nditorevesa kunogwa ma1 shamwari varume hakuna handibodi kunyebera variko jokes edu but varume hakuna varume kunyaya hakuna kune vanhu vanotopenga munoita zveintaneti vasikana munoita zveintaneti munoita zveintaneti mufunge pane tumadhara tuda kunodzirwa nendove meli paintaneti aiwa kana saka izveivo matoya madhirito asi mukatenga henyu manhikikira aya mavhibhreta hazvimbovi zvakafanana nemunhu asikana ngataurei chokwadi hasha dzinoita shoma dzimwe hasha dzatiri kuita kuti chokwadi idzi hasha dzezemorimbaa ndakaendera madhumbe nezuro haiwa dzaive hasha dzezemo dziya mimba yake inonisvota stere kuti ndotozati akaiswa ipo paya ini ndiri handina akandiisa saka tenga chako chirabha kumatoi kungotarisa chirabha izvozvo kumatoi aiwa but zvichanaka chete tiri kuseka unoza kuseka namose rugari idzozvi zvakatoita matotaura kuti mune zemo rehwapapa rembwa pahwawa kudai muchibva pana pamainbox anenge achipfuta nhasi ende futi shamwari nelichimwe futi handina shamwari ndozvimwe zvinhu zviri dangerous izvozvo handina shamwari better zuva for now better my guy I'm telling you zuva anotiona shamwari loneliness yacho madhiro ndikuudze enda kumacoffee shops shamwari unonosangana nevanhu vausingazive zveshamwari dzekuzimbabwe imbomira uri kuziva zvandiri kutaura uri panisheni iwewe zuva vanhu vekuzimbabwe unovaziva you've been through a lot already we know hatingazive pano kana aiwa nambotenzara tina ndambodaro here ndikurevera geu dzangu tuidzira apa idzi vapana vangu apa ndiwadukuraita kamazvivira kumuchapa zvemanje apa tine zuva ndikuze one thing
sisimeli vanochengeta masikiresi. Uyu mukadzi wamunoona, uyu mukadzi uyu haakana ndomhanya unobata mafoni. Aiwa, ndindamurespekteni pane nyaya yakandiudza yangu yandakarohwa nehana, ndikati Meli waizviziva. Nokatikafuterai mafoni muse mukofini. Mena anovigwa nemafoni ake. Mafoni kune nyaya dzevanhu ziva kune mapasword hamumbosvikipo. Munotopera pavo musati masvikapo. Aiwa, ndosati kandai mafoni mukofini. Mafoni anoenda kusecret dzavo. Pakaipa guys, diaspora ipo. I just pray hangu kuti vanoda kuuya vabudirirewo vauye vazvishandire vasikana. Nokuti diaspora is for everyone. Haisiyo munhu. Ende ma-experience anosiyana. Munhu anosvika achitongopinda pamachena. Number one. And don't let us discourage you kuti hakuike. Kunouyika, but dzimwe nyaya unofanira kuzvionera wega kuti unzwisewo kuti tiri kuti. Oh yes. That's very true. Tazotaura yahistory after some years kuti muchaziya here guys tichibvunzana chipida. Zuva ini ndakapapa ndakabva kubvunza kuti zuva do you think I'm doing the right thing? Ukati indai munozvionera. Ndikafonera Joy. Nganai Joy. Mundiudzawo experience yako. Do you think I'm doing the right thing giving up my life? It's working to do it. Kana ndiwe Zuva, it was around 4 a.m. in the morning. Ndikona sisimeli vakati Joy ndio kutaura ndiwe ndikati mai vakararera. Ndikati sisimeli, what's going on? Sikanzi nai Joy ndoenda ku UK. Ndikati sisimeli, I don't want you to ask me such a question. You need to go. Ndikabva ndavabudza ndikati I know what you are thinking. Muri kumuka motarisa mukapa kibini mona muine mota. Moenda mupantry mona vakasara chikafu. Moenda kwese. Ndikati sisimeli, you need to come. This is really worth it. I told you, I'm telling you, sisimeli vaitarisa zvinhu zvavainazvo. Vakati ndingamboyi. It's very common. You know, it's very common for akadaro kamunzwa taura achitya kudaroka. Zvinotyisa kubva mucomfort box mako uchijump. It's true. Fear yavo yanga iri common. But now that mama sisimeli, how far? Icho. Iko zvino handichina choice saka ndakutongotamba iri kurira. Yeah. Zura, you need to step out of your comfort zone for you to experience greater things are out there. We did not just know. Sisimeli, pindaizviti Joy ane mabusiness. Ndinowana mari yandotambira ku UK dzimwe sisimeli ndinoiwana kuno kune 1 week, but ndakagara pasi ndikaweya ma-options ekuti okay, chii chiri nani for future yevana. Vana vangu havasi mahustlers. Sisimeli havagone kurana mashoko. I did this for the kids. I did this for the kids, my sister, not me. Vane mapepa ekudzidza kuzvikoro zviri kuna United Kingdom, which is okay. But daisisimeli makateerera zvamaita motikari yenyu iya moti zvene I'm not stepping out of my comfort zone because you wanted just to drive that car around vanhu vachiti wow. Then what? UK has got long term benefits. Sisimeli. Indaigara 500 meters away from Santon City. Asha chaipo. You can imagine kuti kusumuka uchinda kuenda handizvi ndiri kuendepi. Oh my God. Ibonile guys, ndinoona kungonyora mu comment section mukwaiti unblock iwo. Pana Tina Joy kwa wakati unblocker. Please ndinokumbira uregerero. Pana Annabelle Masunda. Kai ndiregerero. Pana Tanaka Popo anzidhuva wakandi blocker. The mistake. Please forgive us. Muti vhurire. All right. Joe. Ndikaitibodza Angel tipe experience yako uri sei? Inini sisimeli ninika. Icho. Kutoboyeka nini kunoka hakusimbondinakidza. Mai wezvangu. Really? Ndinoshanda zvemental health. Kurohwa kwamamuchataurawo kusanike nezuro ndoshanda night shift. Nezuro ndakarohwa ndikapfidza ndikati baba. Haufumi kudzosera ka. Unofanira kunge une patience. Patience ndinadzo but at times dzinosvika pakustrecheka kuti naimi mbuye inorova sisimeli. Mambama nezuro ndakaposa ndarohwa vanodzura chero
chero magates ayai otanga kukubhonya negedhi iroro musoro wangu wakaita watsimuka. Okay, mirai Angel, I hope I should uri kushandisa. Angel, this is not your name. Ndinonzi Bianca. Angel Easter mwana wangu. Stara kwa ntsvakomborinzwa atikuda stara ako panapa kutaure nezvako because you know GDPR anditya hatikuda kutaure nezvako just say whatever. It's okay if you're not using your name, that's okay. If you're that's how bad it is. Avarari vanhu vacho ezvinezvi ndiri kubasa panatoona live yasismail I know kuti manga muchiti hey kubasa kwendiko palive inini kutoti nditova sane ndinomatedza malive enyu sismail because mari unongonayo muaccount kuti ndibude kwacho kuenda kunotenga ndindosvika kumba kuma8 ndinonotenga chicha ndinotenga miri wangu unenge wakatoneta kungosvika kumba heveshawa nokutorara ndomuka kuma3 ndakunotora mwana kuchikoro. Life yacho haisi kumbondinakidza hakuna kana life kuno sismail. I'm sorry love, very sorry. Mari ndinenge nditori nayo then kozoitawo mafamily members yokuti ukamudza kuti handina mari yangu ininde ndinayo asi yekupa handina vanhu vambofa vakazvinzwisisa. Wauya muno Angel Shamwari warowa ndakutokwanisa 2 years mati ndakutokwanisa 2 years zismail hai inini kalife kacho handisi kukafila zvangu kutaura chokwadi zvamwari chezvo konaibhianga paunorohwa paya wandi unofanira kutiza here iwe unomira uchirohwa aiwa ndinotiza ka but zvinoitika manje anopinda mumarooms evamwe akurova vamwe vanenge vakarara. iwe makandihausapasimene pamba kuti kana ita violence kuda anofanira kudedza polisi. Aiwa kushedza polisi tinongonzinyora ripoti yekuti ndozvaita. Hamuna kudzidziswa here exit marestraint? Zvese ndinotozviziva but vamwe vachona vari too much vakada kuzora madhodha aya sismail ndinonzwa nekuzorwa kumadhodhi so wakambozorwa here naibhianga wakambozorwa kutozorwa sismail zvokuti ndinozongotora maningirikini madisinfectant wipes ayai I just wipe myself kuti ndimirire mangwana makuseni because handii ndisina option ndogodi but chipo chepovaera kuti bhanaro kutokurova ndikakurakidzai maoko angu sismail ndikakurakidzai maoko angu akazara mavanga ekurumwa ekumara. Can I say something? Yes. You need to understand, okay, you need to understand kuti guys mabasa uku you don't have to take anything personal, you understand, because munhu wauri kudhila naye kuva anenge aine mental health yes ekurwara ndokurwara kwacho usatomborwadziwe nyange akakurema nedhodhi nyoro ingozi yakuti asagwadziwe kunyepa chako gwadziwa hako joina anogwadziwa asiti hazo zvokuitako handina zvokuita murungu wacho wepanapa akandibvisa kutema nedhodhi akukwana kutema kana kamudhori asi kutomboziva kuti ndiwe she does not know kuti angasizoti ndiwe anenge achiti pamwe anogwana mwari pasi anogwana satani haatombozivi ndokurwara kwacho ikoko. Murungu wacho wepanapa sismail anobhadhara unotemwa hako nedhodhi acho uchiziva kuti kupera kwemwedzi ndiri kupiwa mari yangu yakanaka aisina wari kuvhura imwe home yake muno mulondon muno ari kutsvaga makeras ndichauya kuwhatsapp kwenyu sismail uyachitseva murohwe makawanda point yangu here guys yekuti zveni vanhu ava handiti ndoda kuti munzwise sismail chirwani kuti haazive kuti sismail ndimi mune mabhizinesi kuSouth Africa munofamba nemota iyai haazive kuti zuva unopisa pasocial media haazvizive kuti Joy ndiye ane mabhizinesi kuZimbabwe haazvizive kuti Angel uyo ari kufunga kuti ari kutotema mudhuri. They don't know, you understand. Saka usazvitore personal. Sometimes they are moved, they wake up on the other side of the bed, but because you are at work handiti mukunzwa sismail unoita zvinhu Angel don't take this personal ndiri kuziva kuti uri kurwadzirwa zvinotomborwadza tinombochema handiti but unoziva kuti okay I'm here for this man. Inini sismail ndikazidyora dhodhi step yandinorova nedhodhi hamuinzwisisi because it's my money. I respect that dhodhi kuenda uku ndoenda mhosva yedu ndeyekuti tiri maZimbabwe ndochaunofira chekuti wakagara muZimbabwe gaya
Inini zvangu Sizuva naSis Joy, I'm very very patient, but hey, pane pamwe paunyatsoona kuti akomanaka kubva hangu kuZimbabwe nekuda mari, but apa ndakurirwa apa. Sis Joy aisi unosvika murume munhu kana makazara madhodhi okuti unofana guys, besides kuti mari, that thing eats your spirit. It eats your spirit. It does. Zvinodya spirit yako. Unenge une mari ndosaka kuzokonzerwa madepression. Kuti mari inenge irimo muhomweka, but it does something to your spirit kuti nhai vedu wenhamo yangu ndeyekuti ndiri muZimbabwe. Yes. Ndatotoza wait. Yes. It's not the money. It eats your spirit. It eats your spirit. I remember ona Angel anditika paya paunenge paanotanga papa anditika just remember kuti you are looking for people who are not 100% well, right? So pavanenge vatanga kutangwa naJoy papa kuti watanga kuona ndosaka vachisa care plan yavo kuza kuti uyu munhu akadai uyu akadai kuti uzive andika uverenge history yavo uzive kuti vakamira sei andiona. So iwewe kana zvatotanga papa just know kuti ndo kutriga kwacho ndo urwere hwachona akuzvizvitsa ende kana uchida kunyatsokuona mangwana paanomuka munhu yeye anotomuka chikuhaga atozivi kuti nezuro rakaita sei anotokuhaga, it's not personal, otokuhaga ototi hello I love you otodii zvake nezvo zvakatikatokangana tiri kufamba sei kwavo pane vari kuti hanzi patient confidentiality handina zita vangoti ndikuda kutanga kusingazivi ngavatibhirei patience confidentiality tibhirei pano mambo wasitare patience ramambo watitaugwa mambo wakana sitare agents ramambo watitaugwa pano makuira kuziva kada kutipa zvemutemo venyu chiregei titaura mambo wasitare nhingikire rataura pana parekera kana remunhu repatient kana rechii pressure tobatirana sei, we are educating each other panapa tobatirana sei, tine depression panapa tiri kubatsira tobatirana sei, mapurisa amutani sit down zvinhu zvatoziva ibhayapa mani ibhayapa vachiranga zanu PF kwavakaringe vanava saka kuende kwamai yako here ndekwamai yako here kuti kubvunza kuti vakaringe ikunoko hauna zita repatient rao dzakataurwa hauna zita reagent tiri kutaura nyaya in general zvinhu zviri general zvinoitika mumacare home whether we talked about ono zvinongotaurwa mumacare homes chete. And then you can't tell people kuti if you don't know how to do care don't do it because kana mukana wauya people will do it mukana wauya ipapa people will do it, people will learn. Ukanzi uyai vane passion imini muda here passion yachona tikwandirei zvedapa tisiyei pano tiri kutotaura pano enda tiregi tiri kutaura kumbirawo kuti timboonana timbotaura kungova nesamone wekutaura naye. Patience ndinadzo ine ndinovada vese but there is somewhere pekuti unosvika pabreaking point. Skurani inenge yakakumirirawo kumba kubika kutsvaira wodzoka futi kubasa kwacho unongo vamwe vanotokutuka kuti dzokera kunyika kwenyu apa hagoni kana kuzviitira kana anything kwacho kasha ndokurwara kwachikutaura kuti ndokurwara kwacho zvinoda nepasho ungaita pasho needhoti iwe kuri wakajeumba rechine pasho needu zviri kutaridze wani vanokuita kunoningirira kwanzi report only one chiranga mapenzi report kwai chiranga zanu toda kuti ureport and want to stick tunosvikepi report everything utaura kuti unoita care home yakati akataura sara ningi unobatsira Jubrand isusu unotivhundusira muUK. Who are you kubloka unoripota uye neaccount yako iri ghost kai chibva unoya neaccount yako iri view kati block account yako chaiyo takubloka neghost uye utirekode neoriginal account yako yoyo uone kuti tokwata here. Inini sisimeli kudhodhi zvangu ndaane experience mafirst days ezvinezvi chero rikadonha mupedhi rikadonhera pasi ndinonhonga nemaoko ndichitokanda mubhini zvichitopfuurira mberi handiti ndiri kutowana mari ino here yakanyorwa kuti paundi rine Angel andokwasangokuudza ndechekuti whatever zvatiri kutaura panapa handiti because kune vamwe vanoda kupindawo muk we are actually educating one another kuti guys when we get into these things we don't have moyo be ready for anything that is gonna come your way. Kuti ndiri boss kubasa kwangu you have to know
kuti pasizini handiri right now ndiri kushandira munhu, pasizini handiri right now handise zvinhu mumwoyo. Iwe pane zvinhu zvokuti unogona kuda kuchema so, but unoti oh my god, but chemera side. Tisikuya kuWhatsApp. Pane you choose a few people very right. Mozowapa link. We are thinking. Guys, coming in. You guys not for everyone coming here. Let's do it together. Meli, ukona shavile urombe. Vamwe vari kuwana mabasa panapa kwa ine record for a living. Vamwe vari kuwana mabasa ori busy kurecord achawana hapana. Aye wantu ndo ubenzi. But you can jamanga wekuti vachona zvavanoda vachingoti bvundutsira chingodi nema this lady aware pano hana kutaura zita remunhu. Guys, I'm going through so much. Gataura nechokwadi sisweli kana panoshanda tikuzivisu asi tombozikwa kushanda haana kutombotaura zita remunhu angoti tisangane zvakadai utwa ndamubvunza ndikati is this your account? Akati aiwa ndine rimwe zita ramu. Ndikati it's okay, you can say whatever that you want to say, because ari kutaura whatever that she's going through. Maybe haana kana munhu utombotaura naye, and these lives are so educated. Why? Because we are actually educating each other kuti guys, kana wapinda muke usatarise zvinhu zvisina basa enda unoshanda zvekuti uchasangana nei hazvina basa. Dzoteeswa vanhu vaivedzimutsvaka vanenge vachida zvinhu zvakasiyana siyana, which is okay. But zvekuti muda kutaura kana kuti zvonzi kuUK unotorambidzwa kufema kana vakatanga kupinda muUK ndo zvatopano ubvumidzwi. Unonzi usaende kutoileti muna bwedwe kutoileti haumane muno. Hamusi kuvaziva. Timu rangu mimi hangu joya handiri kunyemera timu rangu remadiaries riri panapa ndakapinda muUK mujanaka. They are actually encouraging. They are actually encouraging. Madiaries they are actually encouraging. Vanotoencourage zvekutodaro zvinotoona kuti zviri kutofara. Havasi timu riyani kuti hey what munomaubvumizwa murume kungoti pamuri mutenisi vamwe tinoda zvinhu nengochicheuka ita saka haiti isusu takareba ka woti waona murungu wako tapasa aubvumizwa kutasa murungu. Kungomutarisa zvonzi yawo harassing me ndokungotarisa aiwa zviri kwese kunoku vakati vanobayirira zvima earphone zvavo munzeve hauna kana munhu one waunotaura naye because munhu sanenge achiteerera music. Hello. Yes, how are you? Yes, Muruse. Aiwa, ndaida kuti ndibatsirewo kola uyu atane stress. Zvaunoita kana wajairira handiti iwewe even uri pabasa you are allowed to protect yourself as well. Wow. Kana usiri comfortable kupinda mbameclient uri wega ita ndoda somebody to wokupinda naye. Nekuti even kana uko handisi kuzoti kola ari kushanda kucare home here kana kuti kumental health sector chaiyo yemental health. Nekuti kumental health kune vamwe vakadzi futi vasingade kushanda nevarume. But kana muri pashift unogona kutoti murume anogona kutoti uyu patient ari kuda zvakati ndodawo somebody mukadzi ndipinde naye. Murume anenge achitozviprotecta. Then kwetowo mapatients vakadzi futi vekuti anenge achingoaccusa masupport workers manesi, but anoiswa kana pa 2 to 1 to protect themselves kuti vasanyeperwe. Saka kurohwa nemago kana muri kucare home tanga wareader care plan yake umuziva kuti akaita sei. If you are not comfortable you are allowed nemutemo chaiwo kana makaita ngirikini hakuna manager nokurambidza kuti I'm not comfortable to do this. Ndopachinzi let's say kana kuti manager pama core skills aya anoita kuti kana wakanzi ita izvi unogona kuzviteera kana usiri comfortable to do it. Handiti saka iwe you are allowed to say I'm not comfortable.
even kana pane mapepa, even kana kuri kuma mental health kwatinonyanyoshandiroko, pane mapatients anogona kusarudza kuti uyu ndinowirira naye, uyu ndowirira naye, uyu ndowirira naye. Saka kana usiri comfortable chete, usete zvinhu zvausiri comfortable nazvo just because of mari. Ende hakuna mutemo wemuUK unokuti iwe unoburiswa basa nekuti unless kana wangoti uyu patient handiwirira naye, uyu patient handiwirira naye, uyu patient handiwirira naye, then it becomes a problem. But if you learn kuti unodzidza mapatients ako, usafarisistiriki nawo, vamwe havadi. Unoona mumwe patient asingade kudya, iwe akunomuti wade kudya, idya kudya. Todya chete. Apa ine manje patient uyo antone problem yekudya. Hatomboda kunzwa zvokuti munhu anotaura naye. Kana wanzenda unoita 1-to-1 naye, chienda kuti unongonomutaudza nyaya dzaanoda, kana achida dzembwa, kana achida dzechii, uchilimita dzemujole idzozi. Uchilimita even personal space yake. Woti ndaona munhu mutema munomu, ndokuZimbabwe, ndokunigeria, ndokupi, inini ndiri munhu mutema, wakuda kubva waenda padhuze naye, wakuda kubva wataura nyaya dzimwe dzisingaiti, munopedzisira atokutaurira mangarira kuti uyo akandiinvhedha space yangu. Then kana mamunursing home, ini ndakambomushanda stereki. Exactly. Mirai, pane point yatagwana VV. Very important kuti staff antika needs to learn and what triggers their patients kuti vave upset. Very correct. Guys, very correct. Very correct. Because haadi kubvunzwa chakati, you avoid those questions. Haadi kuitwa so, you avoid that. Yeah. And then zuva zinoti bloka uri stepmother vedu sei? Handimeli vana vako vanotaurisa ava, plus dzimwe nguva kana ndikatukwa vanolaika pandatukwa. Mumwe munhu anogona kublokerwa. Unoblokiwawo. Zuva, on behalf of madiaries, katikukumbira uregerero. Imimiwo madiaries, mukaona zuva achitukwa, zvekuzoisa like pari kutukwa munhu wovedu we. Madiaries inangu. Kwete kumastreets kapapawo, munhu osvika otaura munhu osvika olaika Salome, yes, you can inbox. Papanonzi anikokola wenyu, ndada kungokomenda something asati aenda. Inini netai. All right. Caller one, well, Sis Mary, thank you so much. You know what? I actually think like my lives are quite say I ask me right one asika. Ari kubetsera zvekuti and also are so informative and iwe wacho zvawapinda uchitaura nezvazvo. It's so informative kuti vanhu vazhinji vane care plans, they've got a lot. What you just need to do is you need to study patient your patient. Hold on. Teresa, and tell them about religion too. Need to respect the client's users' beliefs. Religion, you can't talk about it. Even let them talk because manage my religion. I don't my religion like I said. So if you talk about Christianity, you cannot remove Muslim. Can I be into? When I'm Sunday, I think I tell you not pese. Even politics. Like UK, I don't believe in Christianity. Never go to religion. And I don't even think like it's even necessary. As guide a moon. Can I support worker uri care? Konya de my religion, unengwa kuzitaura, unengwa tangane kupuka, unengwa tangana to zvinuka, zvinoda kuti uzvidzidze uziye pekutangira nepekugumira. You have to have boundaries between you and the client and the patient, because even vana vanochengeta vana vari so manipulative. You can actually say something now, smelly, they can use that against you in court some other day. Saka you have to be very, very careful. Kuirana nevana zvinofurikidza, kuirana even nema patient zvinofurikidza. It's not allowed. You need
kuunderstand paumire kuti ndinotanga apa ndichigumira pano kuitira mangwana, because everything you do muUnited Kingdom zvinhu izvozvo zvinogona kuzoshandiswa rimwe zuva wakavarayirwa kunzi Meli akati zvakati musi uya. Exactly. Yeah. Before ndaenda sis Meli ndataura nakola uyu anga achiti ane stress nevana nechichi. If she's working zvakanaka anogona kuendesa mwana kunesari. Oshanda unofanira kutocreatewo sometimes time yako kusvikira wajairana nevanhu kuti unomboona time yekuenda kushopping usina kamwana kanenge achiti kakaita matantrums kakahumburuka mushopu kakaita sei iwe wabva futi mune stress uku ngaambocreata time yake kana achishanda zvakanaka ngaendese vana kunesari. Alright, bye. Imagine chirega ndikudze imagine zvakaitika pandiri baba vasikana inini. Kwanzi pane munhu akadzingwa ana matura manikiri. Inini magic angu akadaida kuzokaudza kari kakaka episode but ndikukataura kapatika kajoin zvandakaita. Ndasvika paya nditi ndaona maself users ka. Handiti unoverenga care plan. Ndaverenga care plan yeumwe. Ndabatwa mwoyo wangu wagwadza pake plan yandaverenga iya. Ndawatsitsi. Ndazoita nguva yekuita wanombofamba navo uchienda kwamune muchenda ndabuda naye wetikufamba hamunhu ari boo zvekuti ari very smart, anogeza everything, hembe dzake anowacha smart munhu zvokuti akatokunyenga murodhi munodowira uchindawana gentleman andikuona. Asi zvakanaka zvinenge taenda hedu kunze tadini tikufamba iwe munhu ari boo tikutaura nyaya atanga kundiudzake nyaya yake andiona inde ndakateerera unoziva kuti ndakacreata kabhondi so nemunhu iyeka ndobva ndacreata kabhondi ndobva achindiudza isito yake ndobva ndagwadziwa ndakarwadziwa ndobva musodzi yangu yatanga kubuda asi ndakahotesa kusaidhi ndobva ndachema ndosera kusaidhi because nyaya yake yairwadza yaindisanangura but yaitondiudza mbobuda chifara but ndakarwadziwa svika pakupedzisira ndikati but Mwari wai zvinhu ndakatotaura ndega ngati but Mwari wai zvinhu zvakadai zvichiitika kuvanhu munhu uyu munhu angori bhoo so munhu ari hananisani nevanhu hana kana violence history kana chii wai zvinhu zvakadai so zvichiitika kumunhu zvakaitika kumunhu akadai. Ndakarwadziwa singaiti ndikatodonza musodzi but ndakatadza kusaidhi ndakazodzoka ndakuudza mumwe ndikati zvikanzi hazvitendegwi kuti matogona kutaura hazvibvumirwi you don't have to kana but ndakarwadziwa nanhasi ndakuita inonzi transference. Havatombodi kuti uiite because munhu iye anogona kutofaka iwe unotodisturbeka. Transference is transfer of energy paunotanga kufilira patient ukatodaroka unotozogumisira watoluza umeli hwako iwewe unenge wazara nemaenergy evanhu to the point of ukasvika kumba unogona kutobhutsura vanhu vasina mhosva nokuti patient yako iri kurwara. Saka vanotoavoida transference iyo vanoti kwanzi utsinye but hausi. Ndosaka manesi muchipatara chiro ukarwara cheko Meli havatombokusekereri vanongofara newe but unoona kuti kufara kune mugano because vanenge vachitira kuavoida iyo inonzi transference iwe. You need to be transferring of energy. Funga kuti ukanzwira every patient tsitsi every patient iwewe wacho unotozogumisira wadepressed. Ndakarwadziwa nyaya yake ndakarwadziwa ndikadonza musodzi kudai izvozvo kuti ndinge kutanga kufunga kuti but why ndakanyatsokudzokera ndakadzokera futi pacare plan paya ndikanotanga futi kuiverenga kuti 1 ndakudiscussa nevamwe ndikati guys vanhu vakutaura kuti zvakaoma ndozvitoripo ndakuvaudza ndakati gandibude pachena ndikati guys zvaitika mutauni umu toshanda nemapoiska poisi ndobva rangoti musazviita hazvitombodiwi tinotosangana nezvimwe saka zvimwe zvakatodarika ipapapa just take it lightly and as if zvinorwadza zvinorwadza don't even tarisa kana kumbodaro look at your doctor Meli. Doctor wanomboendawo kungonobvunza kuti nai doctor musoro wangu uri kurwadza havakutarisa kana maziso chemo vanotoudzwa kunzi don't bond nemunhu ivava especially my patients it affects but zvinonetsa samwe zvotonetsa unozotrako kuti usanyere but zvinototinetsei because hamene pane zvinongoita so zvinongoita so you'll be okay. Inini ndine patient yangu yakafa after 3 weeks tichizivana ndakarwadziwa stereki zvimwe ndichiziva zvangu
transference but yakatondirwadza ndechange ichakumbira kuenda kurufu hauendi chakuenda kurufu imi ndakafuka ndikati ndomuita seiko zvaanogwadza kuti ndomudini nhai Mwari ndomudiko ndomubereka ndoita seiko ndimutaridze kuti ndagwadziwa peni yapanogoti hazvidiwi mwoyo wako wanga ugare kumadhayaris uko nekuna nashakira Keplan nemunhu azvi aiwa Keplan nya handiti tinenge tiri mugrupu tichiverenga tese we can discuss, we are allowed to discuss, we are allowed because inenge itori mugrupu redu tese saka we've got access to it tese tinenge tichitoona tinotobvumidzwa kuti totaura ipapo nekutoudzana ipapo kutoti mukuona here uyu yaiswa maverenga here yemunhu auya naSkeplan mugare muri alert tinotobvumidzwa izvozvo it's allowed. Hanzina true Zuva, I'm a teacher, but with kids it's very hard to avoid that. And it's not also good for me. I can something about these jobs. Yes, it never home. Notaka kuratisna marika. Saka Maria tina itukona get them as maraka wanda stage. And to the point of we start ignoring my principles eduse vanhuka saka unenge chikoti hazvina basa chero ndine mari ndikatemwa nedhodhi hazvina basa chero ndine mari ndikatwa black eye hazvina basa chero ndine mari irekandikudze it eats your spirit. Remember mazuva ndakazosiya magame reyana madhumbe pandakamboklina imwe toilet yamwe maiso mai vavo rate yavo yanga iri bond yangosvika rate yavo yanga iri bosingaiti. But what stopped me, it was eating my spirit. Mariacho ainge siri mari kuti vaitsvaga. Angel, let's talk WhatsApp. Vaingoburitsa muhomwe yavo unozama change iri mubag mako kuti mari haisi mari yeplani yako imari iri muside pocket yebag rako handiti mai vava vaigona kungotora hafu kune murume wavo mwana wavo vati hauna mari here mupocket mako iwe wotora imwe mudashboard wondipa ndionenge kwandiri ina anenge ari mazimari but ndifunge pabuda mari iyoyoka imari yekuti chero dai ndainhonga pandaa ndichitsvaira pepe havambooni kuti mari hapasisina handiti ndopiwa mari iwe mangwana makusendodzoka futi. That was eating my spirit. That's why I stopped chimadhumbe. Chachine mari chichinakidza singaiti but chaidya moyo wangu. Yes. Saka dzimwe nguva mari mabasa atinoita just because wasvika mu UK kana kuti mu overseas wakutanga kuita K is not the only career yema immigrants. It's the easiest access point and but yedza nepese paunogona to find what you do at your best. Zvekuti mari kune vanhu vane madhendis kune vanhu vanochara mabhini kune vanhu vanoita zvinhu zvakawanda mari ichingobuda ndoziva kuti hakusiko madhiri kwasiyana kane kuafrica kwokuti ndendine madhiri 4 kana 5 one ikafeila ndozati panobuda imwe mari. Problem yedu ndeyekuti tine chandagwinyira munhu anosvika otanga basa obva afira ipapo 20 years achingoita the same thing and you don't grow as a person. Don't be afraid to change your career wamu ikoko kana uri kuti ndoda kufikisa mhuri unosvika wopinda muke wopinda muchidhumbe kusvika wasimba kana wasimba feel free to explore. UK is big, Canada is big, America is big, mabasa ariko, but find something. But Chinetika, all right, Yvonne is agreeing to what you are saying, but now Yvonne, tell us you are in the UK, right? How would people grow even vakauya ne-K? Handisi sponsorship yako visa nikiri visa rako zuva rinenge rakatonzi wakauya ne-K and undated company hati ndizvo saka you are only allowed to work ikoko ku-K. Yes. There are so many ways. People should grow. Mira ndikudze, there are so many ways you can beat that system. There are so many ways. Just that atikutaura zvinhu legal pano noti mambovaona vana I record for a living. But unogona kuita pane macourses unogona kuita online. Chaiwo simply because you are there. Let me just give you a rough example isingazondinyudzi handiti even though it doesn't make sense. Inini ndiri kunokuka ndinodzidzisa chirungu pa online. We have said ndodzidzisa chirungu pa online. It's not illegal. It's not, as long as you've got a work permit uripo handiti and mari yako inopinda musystem ndochobhadhara tax hamuburani. Kana uchida kuti uite munhu ari bomb system yevarungu iyi bhadhara tax. Chero kata mabasa 17 bhadhara tax handiti. Saka
inini kana ndakasvika panapa ndichidzi ndiri madhumbi ende ndine COS rechimadhumbi but ndogona kutraina kudzidzisa vana vari kuchina English online handiti yatova rimwe side aso pane macourse aunogona kuita iwewe to the point of unobata macourse anetori nemweru. You are allowed sekuti unosimbisa to go to immigration kuchinja your purpose of entering UK kana une zvinhu zvakatosimba sekuti I took this course and I applied for this particular thing COS rangu rapera ndakuita zvakati zvinhu zvinotaridza the reason why vachizodeportize havadi kuti ugare munyika dzavo usina basa unozogumisira kuita crime. All you have to do is to prove to the system kuti this is a legit job ndawana basa rangu zvakanaka COS rangu rapera but there's pane basa iri randatowana iri and the company yacho is willing to vouch for me. Unopinda unochinjwa you can do handi ku South Africa kune ma change of conditions. COS rinawo ma change of conditions but people don't know these things. That's why you must do personal research. Une utsinye mningina wangu hakuna mambo yale utsinye wakadai une utsinye Ruthi moyo une utsinye saka wangu gwadziwa ipa kuti sabhadhare taxi wakuti bhadhare taxi usana Ruthi iwe taxi inofana kubhadharwa kuti musadzingwe munyika dzevanhu munofanira hands including Facebook monetization. These people must pay tax. Inini pandakati mataxi zangu ndinototaura kuti ndinowana mari kuFacebook. You must say because ndo zvinhu zvinodzingisa vanhu munyika kusataura. Ndinototaura ndinotodeclare zvese ndodzidzisa vanhu English because why? All your payments that come to you, they have access to those documents. Kuti wabhadharwa mari nePayPal, ukabhadharwa mari necompany iri kuChina, ukabhadharwa mari necompany iri muCanada, ukabhadharwa mari yese inopinda muaccount mako, they've got access. Saka kugara watogoutabhoka declare matax ako but vanhu vanenge vachirwadzwa ndobhadhara 7,000 in taxes but you rather pay 7,000 in taxes and make 30,000 than to make 37,000 after 2 days wodeportwa. It's very important that people abide by the law. That's ndo zvinokugarisa munyika izvozvo to abide but isu tine chimwe chikudhoja kuda kufeja takachiwana kumba because kuZimbabwe hatichizivi chinonzi tax izo. Tax toionera panobatwa chingwa uko VAT paukatenga unobhadhara tax asi ndambona government yeZimbabwe ichazonoka padhoo pako ichitwa ndoda tax vanhu vetithing je vanova vakanoka padhoo pako meli kuti hauna kubhadhara tithing kuningiriki kuno kumutemo yegovernment cheche. Saka ukangoziva loopholes edzimwe nyika pane dzimwe nyika dzinobvuma kuti you can change your conditions. Dzimwe nyika dzibva aiwa dzokera kunyika yawanga uri ugotanga kuapply uri ikoko. Either way mungoti there are so many loopholes in the system but maZimbabwe tine system yoti tikasvika panzvimbo takutozvifukidza tototi we don't want to grow atia explore around kuti what else is out there chii chimwe chandingaita. We don't explore, we don't read the constitution, we don't read a lot. Tingoti ndawana mari ndatemwa nemadhodhi ndawana mari ndatemwa nemadhodhi so we don't grow and when we don't grow we start to die. When you don't grow you start to the next step is dying. Topatine zvigumbu totanga kufukira vanhu zvipoko kumboko. Saka ngati vedwe kana ukakwanisa kuwana opportunity whether uri kuZimbabwe whether uri kuita sei care is not the only point of entry yekuenda kuUK. It is the biggest most common one but chinhu chikawandirwa nemaZimbabweans hachitani kudirwa jecha. Remember COS raingopindwa iko zvino prime minister akabuda achiti chii achicomplain nezvinye COS so very soon COS rinogona kudzimwa. Nyaya yekumashipu iko zvino vanhu vemashipu kana munhu ari kuCanada habvumidzwi kubuda mushipu because of atitani kuchepesa zvinhu. Ngatitei mbiri yekuti maZimbabweans akasvika rega ndikudze zvoita Nigerian rikasvika kwete vecrime vaiva not the ones vecrime. Nigerian rikasvika rakamira rinotisumudza musoro kuda kuona kuti kumwe kwose uko kunei chii chimwe chiriko what else is there. Anotanga kubvunza pabasa agopinda airi munhu wetoilet achicleana matoilets pakambani agoita makosi next thing akuendawo kunotsvaira maoffice next thing akuendawo pareception next thing ari kuendawo kumail room uko next thing akupindawo pamasupervisor anokwira arimo kucare unogona kukwira urimo mukare handi care unogona kuita handi kune health professional health care kozoti nurse uchikwira uchienda zvakadaro you can within the health industry you can grow within the health industry
but problem ndeyekuti tikasvika takuda kuti tanga kutoti zii pandasvikira ipapo ndotoponjera ipapo. I know people that started doing care in the UK and now they are qualified nurses vakatanga kucare. It's a lot of reading, a lot of time, but it's worth it. Yeah, it shows that you will grow. If you don't do that, it will eat your spirit. It will eat your spirit, I'm telling you. Mama, depression are not concerned when we are not growing. Tani vanhu vari kudzidza, vanhu vadzidza nhasi zuva, hanzi zuva nhasi tadzidza. Vanhu vadzidza, ungona ndotoona malaifu akadai amunodzidzisiwa zvinhu zvakadai nanazuva. Hamuti 7,000 moda zvemimba yamadhumbi. Ndipo pamunenge muri 7,000. Ako madhumbi nezuro ndakapedzera shungu yokusakuigwa. Vanotoi vadzidze zvinhu zvakadai mudzidzei kungochema hamudi. Uyai mudzidze. Kuke uko hakuna handi unobvumidzwa to further your education kana uri kuke kuverenga mabhuku kuti nyembe dzako dzichitozati kana wakauya neCOS uchitake vangaramba shuwa zvingatonza zviti avarambi havo kurejesa kurejesa takandorejesa but ini izvozvi zvafunge kumari kwandakaregesa izvozvi kukaikuta kwakodiwa 9,000 pounds wanonditodzwa nepi tiri makea. Find 9,000 pounds because you're going to make more than 9,000 pounds. You're not actually married. You lose money to make money. 9,000. Hata iwe ndipambi mwangu 9,000 ndifana kubhadhara. Hasa ndave nayo 9,000 tikudiwa kuti titopinda mumadhire kuti tikwane vatoda kukwana. Kana uri unotokwira and I know kuti healthcare staff is on demand munyika dzevachena kwese even kana uchida kuti mapepa ako amhanye fast joina healthcare handiti ende ukazokura chinzi ndine isiwo esi rangu rakuexpire asi ndiri mupakati pekuita zvinhu zvakati ndine healthcare vari kuona kuti munhu anokumhanyira kuchinese. There is always a loophole musystem man, but the problem ndeyekuti kuda kukura tine chekuti ndatosvika maiwe ndatogonya ndakutofira pano. Aiwa madhumbe ishuwa vanhu havadi kutaurwa zvinodzidza pana pavadi asi dei tikutaura zvemimba yamadhumbe izvozvi dei zvitiri 7,000 zvokuti vanhu vadzidze kuti uyai mudzidze mubatsirikani havadi asi tikati handei kumimba yamadhumbe vanhu vanenge vakazara kudai azochuwa. Sori ako madhumbe nezuro ndakakupedzera hasha dzekusakwigwa. Sori ako mwana wangoma yangu ndokuda zvisingaiti madhumbe. I love you very much. Sorry. Ndakamurova nekodhi zisimeni. Ndiyo wairova ine madhumbe waini wangosingarovi muchiki here. Madhumbe ndakamupirikita nekodhi nezuro. Sorry kusakwigwa madhumbe sorry. Kwai zuva ndiri zuva kangwara uyu mimi zuva kaputsa guys. Zuva is intelligent, very intelligent zuva uyu. Inga ndakakudzai pano wandikati zuva chagara chakangwara kubva chichikura. Chakangwara ichi. Kubva chichikura chaita nechibhishu asi chakangwara zvisingaiti. Chekuti dhumba chiri kuchikoro chakangwara chaiti chikangosvika pane vanhu vakuita function yachona maisarambaita function icho ndochadotora spotlight chaida kuonekwa zvisingaiti munhu wese pakumunotisa kuti pasvika mumwe munhu pano chero asi muridzi wefunction zuva kangwara uyu. Ndechekumba chaizvozvo chameli chekuti akasvika vanhu vesati ndiengo nestepu chaichoakabva chamizigweruka zuva akaenda kuvamuzimbabwe akaikwana kwese aipinda uyu zuva kwese aingokwana achingoita kangwara zuva madhumbe ndairowa screen kanganisiwa nekukurumidza kumitisiwa kuti awanikwe kwakazotora nemurume wake nababa vake dei akambomira akasvipa akaenda mberi nechikoro dei ari kure kwokumberi changu chaiko uyu zuva zvinoita poverty meli unobva watongoita zviwanira but handi pana taura kati certificate recare rinobvumidza kuti uite nursing ende kana wakupinda munursing ka uchibva kuhealth care what you are regarded as a person with experience, of course. Saka wakatosiyana nemunhu ari kuti iwo ukunursing handichi health care chedu chine mastandard futi kune grade kune masenior carers kungati ukaita senior care obva wada kutanga kuita nursing wakatofanana nanesi but hamene unozongopinda neipi unotanga
ipapo shamwari kana utombori muuk maybe the thing iri kukudepressa kusakura ikoko because chinhu chikasakura chinoora inhema here chinhu ndizvozvo chinoora same thing nemaspirits edu ngatimbotsvetai zvokuti kwai ndapinda wapinda what else what else tiri kudyika maspirits nokuti hatisi kukura meri munovhurigwa kana muchavhurigwa zuva naiwe zuva haunembefonero ungobaya ubhuloke vana uanibhuloke vana maiwe zvandomboziva kuti haiwa ndinoanibhuloka meri handimboreki ndinoanibhuloka unoziva zuva sei vakatowanda kavanhu vari maimutukirei vakangokutuka ubhuloke zvandakazva wakamboita zvezve ndo unbloka munhu wese ndovhura usiya maghosti chete maghosti usavhure hausavhure ziva kuti ghosti ndiani here kublogview kunombotariswa kunzi ghosti ndiani hazvioneki maghosti ese haunombovhura blogview here wakavhura blog handisiri ndakavhura ndizuka ndakangoti ndaimaziva nemusoro saka akati achimavhurira ichidzokera unomabloka achingovhurira ichidzokera unomabloka ndizuka ngamavhurira ndikanibloka vanhu vari kublogview ndopinda mumiriyoni iwe wakawandisa ini mabhosti ndiwo akazara ini ndakanoona achingoona kuti vavhurigwa ndikati vanhu vavhurigwa nepa ndakwanisa kuvaona ndakangodzokera ikoko ndikangoti iri rari kublock iri rari rikweiri block iri radzoka iri block ndakangobloka Hanzina, we are not sure about Narufara page, not sure about other countries. If you are a carer and go for nursing school, I will experience with student chete. No, listen, we listen Narufara. Kote kuti you have experience on paper ka. Aiwa, mu brains hako unokurumidza kudzibata nokuti you've been exposed to it. Than kutanga kunzi this is nursing kutanga kuti one. Kana wakambopinda mu healthcare industry, uri carer, ukazoita nurse, it's the same as home. You won't have experience on paper, but in your mind, because you could learn everywhere. Those are true. Then you could tell you could next good one. Even via manual ambulance via until the email course you could train was the ambulance. Plus this makera tunotora vanhu shuga ka diabetes totogona kutora shuga diabetes kuti haufa yapira ndakadzika temperature yako is high or is not titori manesi handina deal kia transferable skills exactly aufundiki kutanga basi vanhu vanoshanda kuma ambulance kwaya vanonzi mai first responders indemwe kosika yo yeku health care ikoko unogona kunge uri healthcare wozopinda kumaambulance kune kwako kunonzichimbira ntsvaga macomments hanzi ini ndiri ghost asi tinobhehave zvangu educative info anonzi maparamedics unotorapa muambulance exactly kuta paramedic unogona kuita paramedic usina kuita nesi ndizvo maybe handizivi kuva pavanhu ndakatibvunze comment section iwayo ende kuti maparamedics anowana mari kavanhu saka pinda nesiyo esi upinde nekosi but wozotsvaka kakona konoti zvatonaka tiudzewo mucomment section kuti unokuta paramedic unogona kuita paramedic usiri nesi handiti paramedic is a course on its own first aid handi wakaita red cross chicertificate chako chiya chetuzenzi unotangira ipapo hanzi naLorraine kureb yes you can ambulance technician ndiudzewo zimba tokwana mani guys very true ayo diabetes patient you should check please, especially my machine system, be careful. Until you do 3 years uine course paramedic science. You see, zvatosiyana apo iwe ukati chero chinzoda kujoina paramedic uri kuuk ukavaudza kuti ndembova healthcare, for some reason settings atochinja unodhira nevanhu vano thank you for the stars. Thank you for the stars. That's the chick. Thank you. Uyu paramedic school is harder than nursing. My way. Zvakuda vakadzidza kako. Aiwa paramedic kunoda hana. Funga tiri kudedzwa ambulance uri kusangana nemusoro wemunhu uri kukona uko. Awi chizvinhu zvakangoma weizvo.
akatipa kuita CPS pamunhu munhu obva atopera akakubata achiti I don't want to die, please save me. Obva atizi unobva unotomboputa mbanje guilty conscience. Hey, unobva une guilty conscience. Hanzi nurses are moving to NHS to join ambulances. Murwere hanzi in America. Thank you, Daphne, to understand. Thank you. Hanzi Davis in America is part of high school. You can go to 4 years university to become a paramedic. 4 years. But unokwira unosvika ku 4 years chonongori 4 years uri muchikoro. And you can do it at home. You don't have to go in. Thank you every day. Zimba, thank you 4.3. She said, "Oh, she 5,000 guys, masters." I don't go sandika zvaoni. Hakuna staff ati. Hakuna staff ati. Hakuna staff ati. Mana zvikoro zvemunyika. Edu eZimbabwe tatangarini. And in America it's part of high scholars to have course in paramedic dispenser. Ku high school guy. Love you, that's slim chick. Saka mai Mr. Patisha yarini kuva stars angosvika zvavo 5,000. Mwana munomuda mwana takatombomutaura pafoni meli mwana uyu Miriam. Musikana uyu akambokudza zvakandiitira ndichazotaura next kunyadzisa pavanhu. Tiri kutaura zvemakosi, ngataure zvemakosi. Akandishurira mwana iyeye kana nanhasi ndotopera matemu kana. Akadzoka after 2 years zvikanzi uyu an apology. But you should thank you, Gogo. Maybe you should understand Miri by now. So I don't understand. And munzwisisi funge ndotoda umunzwisisa munhu no ukanyatsoteera kubva kumasiri kwakabva unotonyatsokuziva, you get to know her better, and haumbotozvisi pamupfungwa zvisi zvakaita whatever zvakaita hautombozvisi pamupfungwa dzako. Stepmother vafreeze zvino voenda musati maunblokwa. Vainipiko madha ai wabva watonona ndofunga network yavo yatisa. Aiwa asi guys pafeya chako nhasi madzidza guys, you have learned a lot. Madzidza anchika kune vanhu vakawanda vari kuda kusimuka kubva kumusha vachiita zvekezvi vachiuya. Joy akudzai a lot, Zuva akakudzaiwo a lot, ende mukaudzwa mukana wokunzi you can expand urimo mukei imomo. Animaona kwanzi you can expand urimo mukei imomo. Izvozvo izvo ndatotsamura madhairies angu comment section mamusinganduzi kuti say expandai sisimeli expandai makapinda makadai rova ikona yakadai hamusinganduzi kuti zuva yakutaura pana makutsigirana naye ende madhairies musingambotaura zuva musingambozvitauri ahouya makutsigira kuti toziva shaunogona imi mamuchingoda tifire kukeya asi uri. But anyway, tadzidza guys, tachita mvege yazo overtekwa naJoy naSuva pano. Mvege yanazoenda mberi yaovertekwa naJoy naSuva. Anomaona. So guys, tochipamba nayo mvege yedu mangwana, todzoka nayo mangwana. Hanzi want more of these lives. Yes, ritavile. Ndosaka ngati mangwana tiri kufamba nayo zvakare. Inini makosi handina. Ndatoti kana kuine vanhu vane makosi avo vauye kwatiri zvino zviri legit tifambe nepora. Handadaro kureva kuti akauya ndenichikudzai ndechida kuda zvinhu zvemachokwadi. Handiti toda zvinhu zvemachokwadi tikuita kuti munhu esadini asi kwasarigwa 490 kwasarigwa abva asvika 4.5 asati akwana. Thank you Tani guys, ini ndiri busy kuti ndikutsvagirei kwacho kunoti makosi auyi. Imi mutodza kuti abusy. As I see you I receive my sister, I receive. Mutodza kusvitsa mastars 5,000 up and amiti
masters ayari akadongorera pa 4.5 ari kuda 402 masters 402 masters apa muda kuti muvhurigwe isai masters muda kungovhurigwa mahara isai masters asvike 5000 apa isai masters kwasara 402 kandai masters apa tiri bhizi kutsvagirai kunkwavhirai mamudi kukanda masters apa makaita sei kandai masters apa. Thank you. I receive. Thank you, Tarino Kathy. Thank you, Tarino Kathy. Actually, about 4,600. Pasargwa 302. Masters Asara. 302. Do Asara. Go Mimi. Thank you. 50 stars. Yeah, and I've took on scabits. Pale 4,748. Pasargwa Chi. 300. This one. Asara. Chinguka Diana Aquana Kudzai. Patience Akanda 700 stars. Abadarika 5,000. Wow. Thank you, Patience. Saloma kati 10 stars. Avato pa 4.4. Chita yakutaka. Taroketi 50 stars. Aish. Thank you, Mavis. Aish. 5,500. Avato darika pa 5,558. Unganasema nditi gonera ne materials. Kuyo star pata chene 5. Ati zvide yangu uya. Angade a W masters. Angade W masters. Okay, let me switch. Argandi mirre Chantel are queer masters. All right, Chantel are queer masters. Milani Bomira Chantel. I can't see Pani masters on my iPad. Chinja iPhone. Chinja iPhone mwene phone paper iPad up. Then star party singanyo to star party. Mukuiona mukaiona mududzo guys. Tizo kuti ato double masters. Shushachu razuka. Anjidzuka juga dzakare masismeli. Nah, it's fine, Linda. It's fine, Lina. Lina, it's okay. It's okay. Anzi mfana page mude modandi block times 2 dadzokorora kubuda musaga. Thank you, Bethy Tabine 100 stars. Thank you, Olivia Carter 500 stars. Thank you guys. 6.1 stars. That's it. Nemandi kwandira midway. Thank you, Maskana. Thank you, Tim Rangu. Thank you very much. 6.158 masters. Thank you. Thank you, Kelly of the 100 stars. Arikoko. Thank you, Patience Maka. Name my remote. That's actually shooting. Should not be them 10,000. Hey, guys. Should not be them 10,000. 99 stars. Thank you, Tisha. That's nothing to be up 10. Thank you, Beth. Nothing to be 10 kg. So then I said that chida. Brave way the master. Nothing to put on my pinda 10k. From work up a pinda of my 100k. I think I do pinda. Takanga chingo kusiri over when I think to my pinda 10k. Iyo. Ratio 200 stars. Hey, 7,100. That's all going 300. Guys, 300. Inkaira. Anga iri everything. Imagine this is bread. Thank you for a page 100 stars. Inga doesn't look right. Olivia Wakanda 600. 7.7. Saranishi 300 ndizo. Stars kupinda 300 anova pinda 8 alva. 300 anova pinda mu 8,000. Ndizo. Sarani 2,300. Okay, Sarani 2,300. Sarani 2,300. Sarani 2,300. Tariro Kathy 200. Thank you, Tariro. 7,000. Tina T 50 stars. Thank you, Maswanda Chanas 20 stars. Thank you guys. Kwanzingwe itaika mvingi. Tata tuzoita mangwana kama time yachi afamba wale ko Africa ku time yaindi. Tata tuzoita mangwana. Iyo yanga ni vige but yangu na kids. Follow page 650. Zvaendwa 8.6 stars avepo pasarigwa kufona ndiani mbona kufona kuda kutsara Kenya kaitimbo. Thank you 100 stars Molin. Thank you. Can I send for my comfort masters in the UK
okay sure naindi anozoya sei tete chaiwo 100 stars. Thank you my sister, thank you. Inike kupi plus 97. Thank you 100 stars atombokanda 8.8. Nai ene masakandiwa apa vanhu vanombowanda nai lile nakandwa mastars. Thank you 100 stars. 8.9 9,000 dilitia 9,027 pasarigwa chi pasarigwa less than 1,000. Hello dear. Yes, Smelly. Yes, uri sendi kuona kuipa live zviri sei? Iripo ndindambobvunza hangu kuti yenherera yakazopera here because ndine nyaya yangu but kana muchita mangwana then atifambe nayo tipedze hande nebhora kuda nhasi ndingasvika mu20,000 stars handi nebhora famba nenyaya tihwe nyaya kuti yakamira sei hanchivhekevheke saka vhekevheke nyaya yese inopinda. alright saka nyangu yakamira so ini ndichikura ndakakura ndaichengetwa namama wangu because baba vangu vanga vakafa. I think vakafa ndine 1 year kana 2 years because ndezvakudhara. Saka tete vaive manje vakabva vati ndiuye kwavaigara. Munhu anga ane mabhizinesi anotozikanwa ke kuZimbabwe ikoko ndobva taenda kuya ndobva tanogarako. Saka manje nyaya yaitika ndeyekuti vanga vane vana vavo but vana vanga vari kumabhodhingi. Saka indaigara ipapo neumwe mwana wabamunini vangu. Taimutwa pakati peusiku munozwa nguva yekuti mabhazi anenge akutanga kumuka kuenda kumusha kuma3 ndobva taimuka ipapo totsvaka kuita basa kuti tubate nguva dzekuenda kuchikoro. Chikoro chaitanga na7 saka waifanira kunge watobva pamba unenge wapedza zvese kuita zvese. Saka manje takagara paya zvasina kutombomira zvakanaka because chero kuchikoro wainda kuchikoro wadya waingoenda kuchikoro wadya makuseni chete. Waenda wadya mbambaira 1 kana iri nguva yembambaira iyoyo womirira futi zvekuzodzoka manheru kana kuti masikati paigona kubikwa that is if kana ivo vane nzara kana kuti vana vava varipo vari pamaholidays ndivo vega vaidya chikafu. Imimi waingoti mbambaira iyoyo wadya uchienda kuchikoro ndo inokusesekedza kusvika manheru. Chivanze chavo chaitsvairwa everyday zuva rodoka. Chasingatsvairwi makuseni chivanze chaitsvairwa everyday zuva rodoka. Apa chivanze chacho chachakakura kana chichitaura zvekukura kwemusha chitsvaira chivanze apa wabva kuchikoro wanga uri munhu angodya imbambaira 1 taitozoponawo nekuchikoro kuti vamwewo vanenge vava nekudzimba dzavo dziri nani kana kuti ukawirira nemwana waticha ndopawaitombo-nhunga-nhungawo uchidyawo zvichienda zvakadaro. Chakazondirwadza manje ndechekuti 2008 ndandiri form 4 so munin'ina wangu akabva afa muna February. Akafa akavigwa ina ndakanambozviziva ndakatozozviziva ndaenda kuholiday kunzi ndo zvakaitika because kudhara kwacho ikoko kwainetsa communication. Mai ndobva vafa futi zvemuna May. Mai ndakatoziva futi zvekuti vafa vatovigwa futi. Mai vako iwe? Ndopandakazoziva mai vangu chaivo because pese apa pavakatanga ndaiva kuchikoro kwandaigara navo ikoko kumusha. Saka mai vakafa vakavigwa usingazivi kuti mai vakafa vakavigwa? Iwe kona vakafa vakatovigwa ndisingazivi kuti mai vafa vakatovigwa. Vanhu vaigara navo vakazotaura kuti mai vako vafa unamarira painyorwa tsambaka. Saka tsamba dzacho ndofunga yakanonokawo kusvika handizivi but chinonyanya kundirwadza panhau yacho ndeyekuti for all those years kubva pavakatanga kurwara 2006 kusvika vafa ndakangobvumidzwa kuenda kuholiday ka1. ndakangoona mai vangu ka1 kubva zvavakatanga kurwara ndopandakangobvumidzwa kuenda kuholiday. Ko mai vako vanga vasingabvumidzwe kuti vakasakwanisa kuti vakleme mwana iyi? Mai vangu ndichikura ndo vaitogara neni. Saka grade 7 manje vatete vakabva vakumbira kuti mwana ngauye kuno ndigare naye. Saka mungozwa zvekuZimbabwe zvekuti munhu anenge achiti mwana ngaakura achiziva vanhu vekumba kwavo because ndainge musikana womutown ndasingatombozivi zvekumusha. Vatete hanzvadzi yababa? Saka mai vakazotanga kurwara muna 2006 I think around April ndo holiday
imwe chete yandakangobvumidzwa kuenda iyoyo ndikanovaona. Kubva ipapo kusvika vazofa muna May 2008 haina mbozobvira ndakavaona mai vangu, handina kuzombobvira ndakabvumidzwa kuenda kuholiday. Ofuchi kukura kwese kubva ndiri mwana kusvika pakafa baba vangu kusvika ndizokura kuenda grade 6 ndichigara namai vangu, ndiye munhu aindiitira zvese because vaiva mujoni joni. Saka apa manje vatete pavakakumbira kuti mwana ngauye kuno, mai vangu vakangoti sezvo wakura kudai oso hauzivi zvinozoitika mangwana, iwe usinganyatsokusivana nevanhu vekumba kwenyu, because munhu wandaingozivawo ihama dzangu kazhinji vaiva mutauni imomo. Saka vatete vakakumbira vakati mwana ngauye adzidze kuno. Iniwo neexcitement mai vakatomboramba, iniwo neexcitement yekuti kuchinja chikoro plus kuenda kwavatete because vanga vane zvinhu zvavoka. Tikati uko ndinonyatsokunogarika mutambara kede chaiwo chaiwo, izvo handina kuziva kuti kwandi. Saka mai vakazofa muna April muna 2008 ndobva vafa ndobva vavigwa. Ndakatozoenda kumusha kwacho kunoona pavakavigwa, but vanga vatofa vakavigwa. So zvadaro manje takagara, but zvakaoma. Vanhu ngavasachengeta vana vehanzvadzi, vana vevanin'ina kana vevakoma kana vasingadi zvekuti vanhu vagare navo. Saka ndotova nemumwe mwana waba mukuru wangu akatoita zvekutiza pamba pavo, ini ndobva ndasara because taiva 2, ndobva ndasara. Taita zviye zvekuti unopimirwa flour muchikapu obva wanzi wanzai upfu. Saka inini nevamwe vashandi nemusikana webasa tisu taidya chimodho ichocho, plus ndo madhezi akambotsviriridza futi nyaya dzezvimasoya beans zviya zveyellow zvaipiwa vanhu neK zviya. Saka makuseni ndo zvatainzikana musi vasina kutipa flour, kwainzi bika izvozvo zvimasoya beans izvo modi. Umwe musi mombonzi itai zvekumona, umwe musi mombonzi itai nesupu, masikati manheru, because masikati chikafu chemasikati tatisingatombochiwani manheru. Then paibikwa poto mbiri, imwe yenyama neimwe yekuti umwe musi mainzi itai mubora unedovi, nguva yemubora yaya imi modya mubora unedovi, mangwana acho mochinjaniswa futi mubonzi itai mubora wemafuta, toita izvozvo. Saka ndo ainguva makuriro, ndo ainguva magarira taita yekuti paitoti chero pakaurayiwa huku, especially pakaita vaenzi kana kuti vana vavo vakauya, indi ndaibika, ndabika paitwa zvechirungu. Saka wainoseta tebhu zvekunzi munhu anozvipakurira ega. Saka pabikwa ini ndokutura huku yaya mudheka ndonoisa patebhu paya pamba baba pasingadyiwi zvachose, musoro, makumbo nematumbu, zvamuchose chose pazvaasingatombodyi. Saka ndozvozvega zvawaigona kusara nazvo, asi zvanga zvisingatenderwi kuti ubike. Saka pasina option waitongozvirasa. Meaning pahuku yese iwapa hapana chichawaidya, chero pakanzi nyama iyoyo yasara vaitora dheka voenda naro mubedroom mavo. Saka nyaya yangu inini chakazonyanya kundirwadza manje, chero ndandisina vasingandida vasingandifariri zviriko. Nyaya yakazonyanya kundirwadza mozi vasisimeli ndakati muna 2008 towards kunonyora maexams angu. I remember musi wa 25 September ivo vanga vasipo, ndobva vadzoka vakangotanga kungopopota zvikanzi maitopinza vakomana mumba mangu, pakataurwa zvakawanda. Saka zvakandibata, ndobva ndarongedza mabhegi angu ndichitodawo kutiza sekutiza kwakwangoita vangu. Ndobva ndanomiririra bhazi harina kuuya, ndobva ndanorara mutoilet, mublair toilet imwe yanga isingashandiswi pamba ipapo. Saka madhezi ayo mbuya wangu vanga vachiri vapenyu vaivapo futi mai vababa. Ndobva vanhu vanditsvaga ndobva ndazowanikwa ndakarara mutoilet. Apa bhazi ratodarika, apa mabhegi ndarongedza, ndobva vandigarisa pasi nemabhururu avo emutaundship imomo nevamwe vanhu vakuru vaivapo. Kwakuti kuvanhu vaiva ndakagara paya zvikanzi mwana uyu ihure. Mai vake vakafa neAIDS manje. Baba vake vakafa neAIDS makore akare kare. Naiyewo ihure, haana kure kwaanomboenda, achangofawo nayo AIDS. Ndakachema asi zvakashaya basa. Ndangoti regai ndingomirira hangu ndinyore form 4 yangu. Ndakanyora form 4 yangu. Kubva ipapo ndakabva ndati
handitsiki panozve handidzoki ende zveshuwa ndambozobvira ndazodzoka. Saka ukatiza ukaendepi? Handinotiza, ndakangomirira kunyora kupedza kunyora form 4 yangu ndobva ndadzokera kutauni kwandaigara. Saka manje pakazovhurwa zvikoro maresults auya ndobva vakutanga kunditsvaga vashanzi kwai ngatidzoke ndiende kuchikoro. Ndopandakazobva ndatiza ipapo 2009 ndobva ndaona imwe shamwari yangu yandaiva nayo yandaiwira nayo mumaraini medu ndobva ati hande kujoni ndobva ndazoenda kuSouth Africa and then that was it. Plus ipapo pandaigara navo ipapo I think 2007 if I'm not mistaken munhu yayo yaita ake zven'anga nemaprofita zvekutodaro semunhu wemabhizinesi hauzivi zvaanenge achitira zvinhu zvake but pamba kurara kwaiti tinetsei inini chero kuti ndizive kuti virginity hwangu ndakahuluza seika nanhasi ndinovhiringika asi nekuzozivawo nekukura nekutanga kuzorara nevanhurume ndopandakatanga kuzoziva kuti I remember this at the time when I was form 2 pandaigeza ndakamuka makuseni pandaigeza chunhu changu kudai so ndaierera masperms but nandina murume wandakamborara naye but inyaya yekungoti hope dzandaisangana nadzo dzokurota ndichirara nemunhu semwanawo uchituka vaudza ndo zvandiri kurota waitoudzwa wanzi muri varoi muri kutreniwa varoi muri kutreniwa uroi saka taingopesisa tangozvidyara. Saka I'm remembering now manje kuti ndiri form 3 pane umwe baba vakambouya pamba pavo because usually vaitika n'anga dzepamba pavo dzikauya kana maprofita isusu taimanikidzwa kundoa taibva tanzi ndaimorara ivo vosara vachita zvematare avo nen'anga dzavo nevana vavo kana kuti nevamwe vanhu vavanenge vachida kuti vapinde mumatare isusu vamwe tonzi ndai munorara. Saka zvakazoitika 2007 musi iyo ndakatonzi hausi kuenda kuchikoro but kwaiva nemasports indobva ndatiza ndobva ndaenda ndobva vatotuma umwe mushandi wavaishanda mushopu zvikanzi ndaimomutora ndobva ndaunzwa kumba kuya ndobva ndatanga kutukwa wazoenda kuchikoro ikoko handina kukuudza kuti nhasi hauendi kuchikoro pasina nguva anga ndakupinzwa mune imwe room manga mune munhu uyauya murume uyauya aita sekuti mupostori kana kuti kudii but because anga ane machira machena nematsvuku ndakutanga kungotemerwa nyora sana nanhasi nyora idzo dzandisi kuti ndedzei nyora dzandakatemerwa idzodzo and of all those years andakagara navo ina hapana musi wavakambonditi vapindawo neni mun'anga kana maprofita kuti vanzi kuti zvinondinetsa kana kuti future yangu ichazodii kana kuti kudii but musi uyoyo vakandiramidza kuenda kuchikoro n'anga yakauya pamba ipapo yakasiya yanditemera nyora nanhasi nyora idzodzo handisi kuti ndedzei nyora idzodzo dzandinadzo. Iwewe pawaibva kumusha uchienda kutauni pakatiza like pakabva kaenda kutogara kutauni waigara nani? Kwakuna sisi vangu but sisi vangu vanga vakatoroorwawo vaitozvigarirawo kukaroi kuchikoro nemurume wavo saka panga pane imba moza macohouse ayaya ndo yaiva imba yataiva nayo namai vangu it was only like 2 rooms. Saka ipapo pandaigara pakazouya mwana wamainini vangu anga anetsanawo nemurume saka ndiye wandakatanga kugara naye because isusu mumba medu takangozvarwa tiri 2 saka ndaiva inini mudiki and then sister yangu iyoyo muhombe kwandiri but anga atororwa atoenda kukaroi then kwababawo baba vanga vane vana vavo 2 vakomanawo tatisina that relationship yekuti ungati plus naivo upenyu hwavo hwausina kutombomirawo zvakanyatsonaka kuti unotisvikidza saka manje nyaya yakunetsa iko zvino nyaya yenyora idzi dzakundipinza busy because pese paunonetsana nemunhu chero ukapinda murelationship seipapa ndakazoita mwana muna 2011 ndobva ndasiyana nababa vacho takagara edu bho zvakanetsa ndezvakanetsawo anga ari munhu ari right but ndenyaya yekuti tongoti unenge une zvinhu zviri pauri because ini ndaiti ndikatsamwa chero aiti akandirova so aizopedzera ati sorry ndiye because ndaitomurova zvekudaro murume zvekutomurova zvezvoti kana iye ugaizomboti dzimwe nguva tasinai mining chii chinozombonyatsokuitika pauri ndoti iwo sangotsveta ruoko pandiri chete saka
Ataimwe vanhu vekuti tatangogara tichingorovana mumba macho mamusisina mufaro ndobva ndangozoti regai ndizvienderi. Saka tagara iye ndobva amboitawo zvaaitawo nevamwe vakadzi vaidana navo ndobva angozoti anzi mwana wangu ngauye kuno ndobva ndaendesa mwana wayo kwaari. But relationship yedu nanhasi hatiwirirani, inini naye hationani. Saka last year yakazongondisendera message zvikanzi ndozviziva kuti unoita basa rekuendera mwana kumakuva uchiti hanzi kwai mwana achadzoka kwandiri nekuda kweshavi rako rehuro iro wakapuwa navatete vako. Of which is not the only person anondiudza zveshavi rehuro iri kana kuti hanzi ndinoroya. Chero dzimwe nguva ndikati ndifambewo ndiri ndega ndichiendawo kwandenichienda, nyaya idzodzo dzinotombobudikira. So I try by all means, ndinotonamata zvekutodaro zvekutomukawo pakati peusiku nekutoitawo dry fasting ndichidii. But nanhasi nyora idzodzo ndinotongopedzisira ndakutongozvibvuma kuti asi zvogona kudaro kuti nyora dzandakatemerwa idzi handisi kuti dzadzidze uye vakanditemerera pakuti kudii. Saka kana uchingouzwa unzi une nyora dzaunadzo dziri kumusana dzawakatemerwa dzeuroyi, obviously unopedzisira wangoti saka kuda ndizvo, but uroyi hwacho unenge wakahupuwa usina kubvumirana nemunhu kana kuti usingahuni. Saka vamwe vanenge vachiti pawataura nyaya nyora ndatomboda kutaura kuti nyora kazhinji dzinotengemerwa vanhu ndedzeuroyi. Saka vamwe vanenge vachiti ivo nyora idzi dzavakakutemera imagineti, irimoti yavo yekuona kuti uripo uri kuita nezvemuupenyu. Chero vakanzwa kuti pane zvakanaka vakanzwa kunyika yauru. What are you doing? Uri kuita zvinobatika here? Ndotenda Mwari zviri nani, of course kurwiswa ndenichirwiswa ndenichitozviona kuti panapa zvinhu, because ndine nguva yekuti ndikangorota ndiri kunzvimbo iyoyo yandakakurira ndototanga kuziva kuti kana riri basa rinotopera, kana iri relationship inotopera, ndotanga kutonetsana nevanhu. Ndiri munhu wekuti dzimwe nguva ndosvika panguva yekuti handitodiki panzvimbo nevanhu ndisina chandaita, ndisina wandatadzira. Why I'm asking is kana wati iwe kunyika yauri zvinhu zviri kukuitira, it means nyora idzi ndedzeuroyi, sezvo uri kuti pese paunofamba anobudikira mashoko iwayo. Nokuti deri anga dziri nyora dzokuti uite urombe, hauna chaunoita chinobatika ikoko kwauri ikoko. Kutotanga izvo zvisisimeri nekuti ndakura nenyaya yekuti unozoonawo maremedies anotaurawo vamwe mumagurupu umu, and unogara uchimaita everyday. Hauna zuva rekuti zvikanzi kwaigeza ine zvakadai so 3 days woita zve3 days chete unozviita everyday. Pane a sister of mine ari kuda kubatsirana neokuseri, kunamata neokuseri, hanzi uya izvozvi kuseri tibatsirane. Uri kuona zita randapinda ndikupinda here again tarisi palaptop yangu Panashe Masitesi. Nderipi? Rakapinda rakanzi Panashe Masitesi. Masitesi, okay. Panashe. Tora screenshot woenda kuinbox yemunhu iye. Anoita ake zvokunamata. Yes. Anda zvokunamata. Okay. Ngoenda kuseri unonamata upere. Nechandoziva hangu chokwadi pamberi paMwari. Zvaanoita Satanika anokushungurudza zvokuti akatanga kushungurudza unotofunga kuti hapana chinomeka sense. Unotofunga kuti awina pane zvaanenge achiita. But hakuna chinokunda maprayers, hakuna chinokunda simba raMwari. And ndogona ichitaura wani kuti Satani harambidzwe kutiedza nekuti sheka nekuita zvezvaari kuita izvi. Harambidzwe. But outcome result yekupedzisira end result ndiyo yakakosha. Andika kuna Mwari all these things are nonsense. Andika so the fact that uri kune imwe nyika you are doing chimwe chinhu zvikutobatsika antiona. So ramba uchinamata kola. Ramba wakamira panzvimbo, ramba uchinamata. And I also pray and I declare and I decree kuti whatever nyora dzaona dzidzodzoka ngadzingove zvifananidzo zvenyora. They shouldn't have any effect kwauri kutanga nhasi zvichienda kumberi. Ngavasiyane newe. Andika ivo ngazvidzokere kumba kwavo kwazviri kubva. Anochera gomba, mucheri wegomba remunhu ndiye anofanirwa kuwira mariri. Ngazviwire mariri. Dzokera kunhikiri kwazvidzokere sorry Panashe. Dzokera kuna Mwari
dzokera kuna Mwari umire panzvimbo, rega vaite zvavanoita, asi you are more than a conqueror. Ende paunonamata, don't forget to tell yourself kuti inini I am more than a conqueror. Imi ndimi makadaro Mwari. Unonzwa, declare. You said unto your word that as long as I believe and trust in you, you gave me power to stamp upon snakes and scorpions and the witches, and they will do no harm to me. Ndo nyoka dzatiri kutsika idzi, nyora idzi, ndo makoma atiri kutsika panguva ino aya, varoi vakatemera izvi, kwandiri hazvishandi, hazvina simba. Declare. Uchiona kuti upenyu hwako hunongochinja ende hugoblosoma. Varipo vakatarisa, vazhinji ndakudza vana vakachengetwa kune dzimwe nzvimbo, vamwe vakachengetwa nevabereki vavo chaivo chaivo. To be honest, 80% yevana vane nyora dzavasingazivi dzakabvepi. 80% yenyaya yevana vakaine nyora dzekuti vabereki vavo cheko vamwe namai kuti ko mwana uyu akaiwa nepi nyora. Dzimwe dzaiuya nana mbuya, dzimwe dzaiuya chinzi ndezvemumusha medu dziswa pavana, dzimwe mai vaingoti vakasiya mwana pavona mwana atemeka vana kudziona vana vakaona vane nyora. Andimaona kuti especially vakare ava vane nyora dzavasingazivi, but dzinotadza kubata nekuda kuti vamwe vana mai vavo vari pamunamato, vamwe vakunamata vega vakura. Saka usanyanya kuvhundutsika zvakanoseta Nicola, asi chingoendawo kune vanokubatsira kunamata, unamate iwe wacho zvinamatirawo, unongodarika, unokunda. Chatongoda zvedu kuzowa good news isu. Maita basa. Handitika. Ende kana one day kana wazove negadza strength ka, one day you must unva kuva confront tete vako vava. Hanzi ndoda kubatsira kunamata futi nema prayer points. Ukatarisa kanzi tete chaivo chaivo futi. She's one of my prayer partners. Tete chaivo. She's one of my prayer partners. You can go to her as well. Vanomira newe manje munamata ivava. Vanomira newe zvokutodaro. She's one of my prayer partners. Vanogona kubatsira. Saka panguva ino just go kwauriko kwamwari vakutungamirire, Mwari wavhurire zvinhu zvako zvifambe zvive negwara. Varoi ivana vavo vatete vava ngazvidzokere kuvana vavo, ngazvibate kuvana vavo ikokoko. Tione kuti zvonakidza here. Zvakaoma sisimeli, because kuti muupenyu unosvika pakuti hauna kana hama inokuda kana ani anomira newe nenyaya yenyora idzodzo. Iwe cheka kuramba uchinyanyodzipembedzawo nyora, usanyanya uchidzipembedzawo. Handika zvadotaurika kudai so watozvifumura. Handika minamati ichaitwa watodarika. Simple. Alright, maita basa. Alright, mwanangu iripo. Handika take heart. Alright. Thank you. Alright. Thank you. Either wabva wachaisa wena abva apinda mu 10,000. Waita hako either. Thank you. Abva apinda mu 10,000 masters. Hanzi ndati ndiuye muchiri palive. Who's this now? Thank you either. Thank you. So guys, think life yedu yapera. Hatina matei before we go to sleep. Zvatotanga. We've got different problems. Mune different problems, different zvinhu zvamakatakura zviri kurema. Vamwe venyu hautozivi kuti next meal chaiyo mangwana iri kubvepi. Vamwe venyu muri mukati memadhaka. Hamusiri kutoziva cheko kuti muchabuda sei maari. Vamwe venyu cheko makarisirwa matsamba chaiyo kubasa kuti mabasa afa angopera. Pane zvinhu zvakawanda zvakaitika kana kuti zviri kuitika mupenyu zvatisingazivi. We don't know what is happening right now. Tete uyai mumbopinda muvhare nemunamato. Vari kupigwa prayer. Tete chaivo budai mudzoke. Budai mudzoke tete chaivo hamuna green button. Budai mudzoke. Muuye panapa mukave munhu wese ari panapa. Come and zvinhu zvakakosha stereki just to cover each and everyone nemunamato in prayers. Zvinhu zvakakosha stereki because zvimwe setingaita zvedu nenyama dzedu nepfungwa dzedu, but pane pakakosha pekuti tinodzosera upenyu kune muridzi wawo, todzosera mbiri kune muridzi wawo, todzosera magutwa ese amunawo kune muridzi wawo, todzosera health chaiyo kune muridzi wayo. Handitika hanzi amen ndibatsirewo nemunamato. Alright, praise mapupu. Rega tidedzi. Tete uyai tete. I want to add 4 people that are going to come here and we pray.
3 people that we're going to bring here. And I've got my sister as well. She's not feeling okay. Remember her in prayers as well. I've pinned a comment. Let me go phone. Yes. The good 3 people to Twitter 4. 3 people Twitter 4. So if you feel like, please send in your request. Come here. Let's pray together. Send your request. Tina mateipa muchete. Totangira ipapo. Atika send your request. Tete varikuya and 2 more so that you can be free. Let's destroy the kingdom, the empire of the devil. Let's destroy the empire of the devil. And it's not easy, but it's doable. Sisi Ebon in prayer, yes, I pinned your comment there. I pinned your comment there. Can if varipo moda ubatsira opana pa guys, azvinyadzisi kunamata Mwari guys. Musafema kanyeperana kunzoko. It's not embarrassing to pray to God. Azvinyadzisi kunamata Mwari. Kana pane chinotonyadzisa ndechimwe zviri kunamata Mwari akunyadzisi. You feel like you want to pray in a swapa, send in, as notumira pa. Pamunotumira request every time paya, yeah. I said request takabvisa. Hanzi namasivanda channels, pray for me too. Okay, channels, what's wrong? What's going on? Tete chaivo budai mudzoke, hamuna green button. Budai pa life mudzoka. Budai pa life mudzoka. Budai pa life mudzoka. Budai pa life mudzoke. Budai pa life. But pray the one who wants to join us in prayers. Panap. Kana uripo, please send in your request. So nyare vanhu. Vana vanadenga kana gena ravanokwisa. Usatombonyaresha kuvanhu. Mubhaibheri soko raMwari rinoti ukandinyara pamberi pevanhu, ini ndichakunyarawo pamberi pababa vangu vari kudenga. Be yourself, come and pray. Yaitinamati. Hazvinyadzisi kunamata Mwari izvi. Uchaona unoti hazvinyadzisi kunamata Mwari, hakutombonyadzisikana. No. Kunamata Mwari hakunyadzisi. Send my request. Let's pray for each other and we sleep. Let's start another way. Every 3 months, ndinotsvaga basa muno muchando. Oh, okay. Hanzi, every 3 months, ndinotsvaga basa muno muchando is happening for more than 5 years. Why, Esther? What's going on? When a spiritual attack, read this comment. This is a spiritual attack. Verengai comment issue. Spiritual attack. My own spiritual attack here. Kuti hanzi ndiri muno for 5 years in the UK. Every 3 months anotsvaga basa. Every 3 months. Spiritual attack. Like, do we have people who join guys? Just the 2 of us. Muripo era mwana joina. We send them a request. We join zvakanaka nasitimboita 4 so that we bring down the empire of the devil. But when I'm mostly comfortable, it's fine. Me and my sister will do it. Muripo era mwana who send that request. Are you there? Because I'll join up on my prayers, right? Are there any words that you want to say? Honey, she hasn't been feeling well for some months now, and Pane Uyo attend every 3 months. The Notra Gabas, UK, and 5 years Arimuno. That's said. Yeah. Pane Mana Yora and Yora Zakatemirwa. Zasinga Suki. Actually, mining meli panyora apaka. These are altars. Zakatoiswa pamwana ye. Saka we have to have my prayer points. Atinenge tina onema verses. Atinenge tizoyuza could declare. We can actually go through this process. Tichi declare, tichi uproot, and pull down those strongholds to replace them by because we have to stand by the word. Tichi is a Bible. Saka we can go do the process. Tichi namata Bible. Tichi is a same verses. Tichi declares because we have to uproot those evil altars and then replace them by the altar of prayer, by the altar of God, and Tichi believer. Saka that is a process. We'll pray about it, right? But we need to go through the process. Achiziva verses acho, achiziva way to go in the Bible. Kuti verse rakati notaura zvakati, and you declare by your mouth, because whatever you say by your mouth, it will come to pass, right? Yes. God's word will never go back to him void. The word shall become flesh in your life. Saka tinototaura word, because
the atmosphere hears, and whatever zviri mumhepo zvinonzwa as you declare and you command, because we were given that power. And tineti titocheka mavhesis mubhaibheri anotaura about that power, patakapiwa that power and dominion to pull down those altars. We have to pull down, like Judges 6 talks about pulling down the altar of Baal. Because altar ya Baal inotoda kupuliwa, and panotaurwa kana wapula, you replace on that altar. Saka we replace ne altar ye munamato ne altar. Saka we have to go through that process, especially for even arikutaura about ma 3 months, because sometimes you dream, especially if you dream of area kwakakurira or somewhere I setback iyoyo, it means urutodzokera kumasure. And kazhinji ma familiar spirits, especially even my spirits, my spiritual husbands, they come with unfamiliar spirits dzokonzera izvozvo zvemabasa izvozvo. Saka pane patori monitoring spirit iri kumonitor. It will monitor 3 months wawana basa, they will monitor you for that horota or probably something like that. So you have to pray about that altar kuti zvikatwe izvozvo. Yeah. Saka it's a prayer inofanirwa kuitwa, and you have to be consistent until those things could you pray. Sometimes you want to pray and fast or do as the spirit leads, but still kutomira nemavhesi anenge achitotaura izvozvo. Yeah. Right. So I think today we shall just pray, the two of us here. Tengona matatese variko vari vachizvinamatira for a change. Then we pray, we try and cover everyone else. We try and pray for everyone else. That's okay. Okay. So you want us to pray? Yes. We can pray together. Yes. Okay, we can come and pray. Let's pray. Father God, we want to come before your throne this evening. We want to come as we humble ourselves, my Jehovah, as we want to pray and thank you for this appointed time. We want to thank you, Jehovah, for this moment, Mwari. Tikuya pamuri, Jehovah, even as your children are standing, Jehovah, and even as we stand in the gap, Jehovah, as we pray towards you, Mwari. Toda kunamata, Jehovah, muri vari vanotigonera, Mwari. You know each and every one of us, Jehovah. You know us by name, Jehovah. You know, you are the Alpha, you are the Omega, you are the beginning, you are the end, Mwari. Takunamata manerano, Jehovah, even on this platform, Jehovah. Tidedza ropa raJesu, Jehovah. We are calling upon the blood of Jesus, Mwari. The blood of Jesus that speaks better things than the blood of Abel, Jehovah. The blood of Jesus that speaks better things than Noah, the wife of Lot, Jehovah. The blood of Jesus that speaks better things than even Nehemiah, Jehovah. Tinoraira mwese akaipa, mwese akarurama, Jehovah. Mwenyu tirikuona torwa nevanyika, Jehovah. Tinoiraira right now in the name of Jesus. Mwari, fruit every evil altar, we render you powerless in the mighty name of Jesus. Every monitoring spirit, we render you powerless in the mighty name of Jesus. Every familiar spirit, we render you powerless right now in the name of Jesus. Father God, you gave us power, you gave us dominion, Jehovah, because your word says, Jehovah, you gave us the power to tread over scorpions and serpents, Jehovah. Right now, Mwari, tirikuusa that power, Jehovah, that you vested on us, Jehovah, as we step over those scorpions, we oh my God, your word says everything that is blessed, Jehovah, listen to it, Jehovah. We are commanding right now, Jehovah. We are commanding every monitoring spirit. We are commanding you, each and everyone oh who's here. Lord, we are Them through in commanding the whatever they are monitoring going through, spirits. my We are Lord. commanding the evil altars. We are telling you, move Let right them be now. a We are testimony of their commanding own you to lives, my move to God. the sea, oh my Lord and my God. You said in your word the name of Jesus is above every name, Jehovah. Everything that is got a name bows to the name of Jesus, Jehovah. Lord, adzivesita bow to the name of Jesus. Yes, where your law is, Nemazita, and they'll bow to the name of Jesus. And we know the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. We are calling upon the fire of God. We are calling upon the fire of God to paralyze those evil in the name of Jesus. Oh, Marita, we are coming to the Jesus. We are humble ourselves, Jehovah, to tell
Mwari. again, Baba, my as you Lord have and my said, God, Jehovah, as it we belongs to abide us, in my them, Lord. Jehovah, Father, I because pray, your Baba, word kuti says, vanamenya whatever we pangushewa bind on mabasa. earth, Jehovah, Vanamenya will be bound pangushewa in zvo heaven. vanoshuvira In Mwari. heaven, Jehovah, you Nokuti said, mikadhi where two yenyu or three are kana zviri gathered zvenyu in your Baba name and they ndezvevana venyu agree, Baba. Jehovah, Kana zviri it shall zvababa come vavo to pass. zvakare I'm Jehovah, vane rights agreeing, pamusoro pazvo Jehovah, right Mwari. now Baba, with our vaitirewo sisters, zvakanaka whoever Jehovah. is and with Sandurai whoever upenyu is on hwavo this Mwari. platform, Vamwe vari Jehovah. mukati Tiri mamireji ari kuona kuagreeya, Baba. Jehovah, and we are Vasingazivi kuti saying, vanhu Jehovah, you are going vakavarorama to Mwari listen to us, vakamira Jehovah. papi chaipo chaipo Mwari. Oh, Jehovah, we Ndaikona are mata praying madekwana right nhasi now, Jehovah. Jehovah, because Kuti Mwari we wangu know, Jehovah, nemangosawo mufaro that mukati medzimba your word dzavo. shall Baba become flesh chimukomberedza in our idzimba dzavo lives, Mwari Jehovah. vakatendeka. Tiri kutaura Vamwe vanoenda deliverance kumabasa Mwari right now, vachibatsa Jehovah, mari. and we know Asi it shall havaoni come to pass. zvainoshanda Your Mwari. word Mune never goes mweya back to the muchadenga void, tinorwa nayo Jehovah. Baba. You bring Iyemi your word to makataura kuti perform mesoko it, renyu my Baba Lord kuti and my tiri God. nenyama And we neropa. know, Asi Mwari, nemweya muchadenga makataura, tisingaoni. Jehovah, kuti Baba, we shall say, we pray we shall this evening, declare, Mwari. and we Kuti shall as we fight decree a Jehovah thing, against all Jehovah, these and it shall be principalities Jehovah of this established. world. Jehovah, Baba we are tikundisei declaring Baba tiri right now, vakundi Jehovah, Baba. we are Soko renyu decreeing right notiri now, and vakundi we know that nekufurikidza shall be Baba. Baba established, my ndandamata Jehovah. kukundiswa Mwari. Hapana achasuffer, Ndandamata Jehovah, kukundiswa zvakare because of the Jehovah. sins of their Mweya yedu fathers, izarunei Jehovah. Baba, izare No nerudo. child shall Zarurai mweya suffer yedu because mubvisa of the uipi sins huri of matiri Baba. Jehovah. Oh, Tinofamba Ramba takatakura Katara uipi Mwari. Rakatara. Munotaura Mwari, rudo tiri mukati kunamata menyu right Baba. now Munotaura because we kuti know bvisai our zvakaipa zvese ancestors, Baba we mukati know memwoyo our yenyu parents, Mwari. they have Tiri touched this, they vatadzi have done tinokutadzira this, nguva Jehovah. nemisi But Baba. we are not Baba going to suffer tangonamata because kwamuri of the sins madekwana of our nhasi Mwari. forefathers. We Kuti are Baba not going to munatse mwoyo suffer yedu because of Mwari. the sins of Supai our mwoyo fathers, yedu Jehovah. Mwari. We are Natsai coming mwoyo to yedu you as we Jehovah. agree, Tigonerei Jehovah, Mwari right now, Mwari. mutikanganire mhosva Tiri dzedu oh, Mwari. take over, Patinokanganisa Jehovah, pose take Mwari over, Jehovah, tikanganirei. take Tiri over, vanhu Lord, venyama take Mwari over right now, hatigoni. Mwari. Tiri Tinonesha dzenyu Baba kukudaidzai, Jehovah. We dzitungamirire are calling mutsvene. upon Baba the blood tinonamata of kwamuri Jesus. panguva ino The Mwari. blood, the Tinochema blood, mberi the posta blood, the hwenyu blood panguva that ine speaks better madekwane things Baba. than the Kuti blood of tega Abel. hatigoni The Mwari. blood that Nyasha speaks dzenyu better Mwari. things than Tiri kumativi Mwainotera nenyika things. The akasiyana-siyana blood Mwari. that speaks Vamwe vari better kunota, things vari than kusouth, vari Mwainotera kueast ropa. Jehovah. The Baba blood that ndaingoona speaks better bataishawo things munyika than idzi Mazaya dzakasiyana-siyana. akapwanywa Kuti batsai pamarara. vana venyu The shuwa blood masimba ose that speaks munogona. better things than Batsai vana those venyu pots Mwari of clay, muvatungamirire Jehovah, Baba. devised by Zvavanoshanda Mazita, Jehovah. nemaoko avo Mwari The zvari blood kuchiendeka. that speaks Kuti better zvomwoyo things. wavo Oh Mwari my wangu Lord, zvari we are calling upon kuchiradzikiswa. the blood Baba of Jesus, the stand blood of against all Jesus, the powers blood of Jehovah of Jesus. the Oh, devil, my take God. over now, Every take powers over of now, take depression, over. my Lord. Blood of Baba, Jesus, every blood time of powers Jesus. of loneliness, Oh, my we Lord. call upon the Father, we name of stand Jesus, against them in the Jehovah, mighty the name of name Jesus, that is Almighty above God. all names. Pamberi Oh, poso wenye hapana chirwere chinokomba Mwari. Hapana chirwere chinokosheswa masimba. Mwari Oh, wangu have your way, munotirwira Baba. Jehovah, have your way, have Munotirwira your way, Jehovah. Iye Master. mishumari Have dziro your way aJudha. right now, Iye have your way, michimari have dziro your way, have aDhavhidha. your way, Jehovah. Pamunosvika Mwari Oh, Jehovah, munobvunza. we are calling Taurai rudo upon mukati healing, moupenyu hwedu Jehovah. Mwari. You are Taurai Jehovah kuregerwa Rapha, mukati the moupenyu Lord hwedu our Baba. healer, Taurai Jehovah. We soko are renyu mukati calling moupenyu upon hwedu Baba. healing right now, Tirangaridzei Jehovah. soko renyu We are nguva dzose standing in Mwari. the gap, Tonga receiving that hatigoni shuva healing, masimba ose Jehovah, right now, makatendeka. Jehovah. We are Baba calling tifukidzei negore upon ramuya healing, mutsvene Jehovah. Baba. You are not Pese a God of patinofamba Mwari wangu muve infirmities, my nesu. Lord. You are Pese not a God of patinokundikana Mwari infirmities, timutswe nemi but you are Jehovah. God, our Baba nokuti healer, muri Mwari Jehovah. wenyasha, Mwari And we are verudo. calling Iyemi upon munotaura mukati clarity of mesoko renyu mind, Mwari Jehovah. kuti Clarity wose of mind achandinyara for pamberi children. pevanhu Focus, Jehovah. ndichanyara pamberi Focus, pababa vangu vari clarity of kudenga. mind, because Baba, you are yes, not we a are God coming of before the throne confusion, right now, but my you are Lord. God of Father, I love want and to you are God uplift of a your name, sound oh mind. God. We are Father, we calling upon want to sound mind exalt your right name, now. We are Almighty calling God. upon sound Father, mind, we speak highly of sound you, mind, Jehovah, Jehovah, in the name because of you Jesus. alone is Oh, God. we thank you, Baba, my there is Lord. We no thank problem you, that my is Lord. too You big thank for you, you, my Mwari Lord. wangu. You thank Baba, you, my zosina God. tinokumbira You muzita renyu said Mwari in your word makati we should munotigonera. call and you Makati will Mwari answer, Jehovah. munotivindisa. And Baba, before we tinonamata even came panguva to ino you, Mwari. Jehovah, I you declare, knew us, decree, Baba, the Jehovah. healing, You Jehovah, in know all the those beginning that are from sick the right end, now, Baba. Jehovah. Muri Baba, kubva kuziva kuchigumwe vanasikana chepasi, Baba, nevakomana kusvika venyu vari kugumira paplatform right kumusoro. now.
mwari wangu yenu munoziva zvinenyine nhamba yebvudzi riri mumusoro chaiyo baba. I pray Jehovah mwari wangu for the divine healing baba. Baba ponesai nyama dzavo pakasiyana siyana mwari munogona. Hakuna chamunokundikana mwari. Imwe mwoyo iri kurwadza iri kurwara yakapwanyika mwari. Ponesai mwoyo yakapwanyika Jehovah. Rapai mental state of health Jehovah dzevanhu baba. Baba murimi mwari munogona. Kune zvimwe zvinhu zvine vanhu zvasakwanisa kuchienda vamwe vanhu mwari. Pindirai mwari wangu vavabutsi nyara dzemurimi mwari. Isai mweya kuvava kuri matiri baba. Mweya bitterness inoteverera mukati moupenyu hwedu mwari. Ibvisei Jehovah wangu wehondo makatendeka. Mweya kutaura taura mweya kunyera. Ibvisei mukati medu mwari makatendeka. Tive vanhu vanokutyai mwari. Tive vanhu vanoremekedzwa nari kuremekedzai. Tive vanhu vanogadzira nesoko renyu mwari. Nokuti muri mukundi pane zvese. Baba dandabata ishe wangu wamadekwana nhasi baba. Muri mwari vanoshamisa, muri mwari vanogona. Soko renyu won't come and go in vain baba. Munoti munondo Jehovah unobaya mativi ese mwari. Uchisiya Jehovah baba motsi mukati medu mwari. Baba pamunotaurwa soko renyu baba. Ngaritiumbe ritigadzire mwari tisumudzire Jehovah. Baba tisawanikwe tichingove zvatiri baba. Pese panotaurwa soko renyu mwari baba upenyu hwedu hushanduke. Baba titore zvamunotaura mwari tise mukati moupenyu hwedu mwari. Nokuti mwari hamungotauri Jehovah. Pamunotaura pane zvinoitika. Baba tinoda kunamatsai mangwanani nhasi. Muri mutsvene baba. Makatendeka Jehovah, makatendeka shumberidzo raJudha. Makatendeka shumberidzo raDhavhidha. Iyemi Jehovah ndisi Jehovah Jireh. Jehovah tsekenu baba tinoda kunamatsai panguva ino mwari. Jehovah El Shaddai, Jehovah baba Jireh.
mubatsire baba tinonamatsa panguva ine madekwane Mwari sanganai neupenyu hwedu sanganai neupenyu hwevana venyu Mwari tiri kungodzungaira Mwari because the devil has come Jehovah to overcome Jehovah our lives oh God Baba help us Jehovah Baba to identify the devil Mwari and to overcome him Jehovah nezita raJesu muri Mwari vane chekuita muri Mwari vane hanya Baba may your name be glorified Baba may your name be glorified Mwari nokuti muri Mwari vane chekuita muri Mwari vane hanya makatendeka Mwari makatendeka mutsvene we speak life to your people oh God Father we speak healing to your people Almighty God Father we speak prosperity to your people Almighty God Father we declare life Jehovah to your people Almighty God in the name of Jesus oh Jehovah Father we glorify you we give you all the thanks Almighty God nokuti muri Mwari vane hanya mbiri yese piyo kwamuri nezita raJesu. Amen. Kuti tivadona. Okay guys. Thank you Rufaro, thank you guys. Amen. Ndafunga kuti tivaripo to finish what she has. Okay, she's back. She's going to close the prayer. I don't know what happened to Madonna. Let her come and finish. Sorry, Madonna. You can take over. You can finish with the prayer. Hello. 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 Oh my God. Hello. Hello. Network. I think network here. I think you need to care, guys. Guys, may you be covered. May you be blessed. All of you guys, as you are sleeping, may them Almighty God covers you, my God, covers you as you are going to sleep. Mese muvene hopedze umambo, muvene hopedza kanaka. Mweya inouya yema-spiritual husbands usiku makarara. Mweya ingada kuatakwa inotumwa newakaipa kuteverai kwamuri kuti ibate mukati muupenyu hwenyu. Tinoishaisa simba panguva inoishi. Wese ane zita rake rakaiswa parakaiswa kuti uwanikwe uchitadza kuita zvinobatika mukati muupenyu. Uyo anoreveregwa panguva inoi kune vamwe vokuti vari kutoreveregwa chaiko chaiko. Vari kureveregwa right now kunzi haana chaanofanirwa kufa akaita. Imba iyoyo haibudiriri. Kwaakaenda ikoko hapana chinobuda. Kwaakaenda kwachange achitambura achingodzingwa nezita raJesu. Tiri kufreeza. We freeze all that in the name of Jesus. We speak prosperity in your lives. Tinotaura prosperity mukati muupenyu hwenyu. Tinotaura kubvorera. Kunonzi kubvorera. Kukunda. Imimi mukangoziva kuti muri rudzi rwemba yaDhavhidha, rudzi rwemba yekukunda, hamuvhundutswi naSatani. Muri rudzi rwemba yekupora, kana ruri rwere wakatokunda nechekare, wakatoporeswa nechekare. Stick to God and you never go wrong. Zvinooma uripo. Musati nokuti ndinoenchikudzai kuti Mwari vazondidai, Mwari vazondidai hazviomi. Zvinooma guys, asi unoramba wakamira panzvimbo uripo. Unoramba wakamira, unozongwana zvichichinja wobva washaura kuti kochi chiri kuitika. Ndizvo zvavanoita God answers by fire by force. Rambai makamira panzvimbo. Don't be cold the next time you are hot, the next time you are cold. Kana kuti hausi kuziva pauri, kana kuti uri warm, inonzi lukewarm. Mira panzvimbo. Gomera uripo. Vakadaro vanoimba kuti gomera uripo. No permanent. No situation is permanent. No situation comes to stay forever. Inouya asi inodarika, because there is God up there, the controller of things, the author and the finisher of your life. Anotanga nekupedzisira kunyora upenyu hwako iwe. Nemasoko ndinoti murare zvakanaka, tosangana zvakare murudo rwaKristu. Mwari vakatichengetedza. Muve neusiku hwakanaka. Bless you. Thank you for the stars, guys. Thank you all for 11,000. Tete chaivo chaivo. Munondibata tomorrow. Munouya palife papa time iyoyi. People, I think they need more of these online prayers. Munouya ipapapa. More ningirisa. Moita whether I'm there or not. Munouya moita. Okay. I think if the spirit is telling them to close, that's fine. That's fine.
Hello? Yeah. Your No. daughter kept calling, saka ndiyanga achindidonate. All right, no problem. So you can close the prayer. You can close the prayer. Okay. Father, we want to come before your throne this evening. We want to thank you, Jehovah, for who you are, my Lord and my God. We want to thank you for this moment, Jehovah. We don't take it for granted, my Lord and my God. We are coming before you, Jehovah, even as we want to thank you, Jehovah, for the prayers that we have made, Jehovah, right now, because your word says, where two or three are gathered in your name, Jehovah, you are there, Jehovah. Saka Mwari tanga takatoungana tikakunamatai, Jehovah. You said in your word, my Lord and my God, that you shall declare and decree a thing and it shall be established, Jehovah. As we were praying, Jehovah, we're declaring right now, we're decreeing, and Jehovah, we know it's moving in heaven. So we want to thank you, Jehovah, even as we go to sleep, Jehovah. We are praying for hedge of protection, my Lord and my God. Protect us, Jehovah, against every arrow, Jehovah, because we know they shall come 1,000 on the right and 10,000 on the left, but Jehovah, they shall go back in different directions. We are scattering the enemy right now, Jehovah, in the name of Jesus. Every altar that have been said, pakati pevana venyu Jehovah, angave ma-altar anotedza ropa, anotedza rudzi, anotedza dzinza, Jehovah, taraira right now, nezda raJesu, Jehovah. You gave us that power and the dominion, my Lord and my God, to step over scorpions and serpents, Jehovah, and we are doing right that, my Lord and my God. Saka tataura right uno, Jehovah, tasunga, Jehovah, paspano, because chasungwa kudenga. Chivaiwo nesu, Jehovah, patichanorara, Jehovah, varikuchema, Jehovah, vanyaradzei, Mwari wangu. We know, Jehovah, the Holy Spirit, you said you are going back, but you are not going to leave us alone, but you were leaving us the comforter that is the Holy Spirit. Takukumbira mweya mutsvene, mweya munyaradzi, kuti nyaradzai vari kuchema panguva ino, Jehovah, vazive kuti kuna Mwari kudenga vanovada, Jehovah. We are praying right now kuti vari kumatambudziko, vari kurwara, Jehovah, you are Jehovah Rapha, our healer. Saka takutaura healing right now nezda neropa raJesu. Takutaura, Jehovah, vane zvichemo vanochema kwamuri, Jehovah, vaswededzei padhuze nemi, Jehovah. The more they come to you, Jehovah, the more you meet their needs, Jehovah, because you said you shall meet us at the slightest point of our needs, Jehovah. We all have needs right now, Jehovah, but we are surrendering our needs at the cross, Jehovah. Yes, we look unto the hills, Jehovah, where our help comes from, Jehovah. We are looking unto the hills right now, Jehovah, and we know our help is going to come from you, Jehovah. Chivaiwo nesu, Jehovah, paticharara, patichaparadzana, vari kumabasa, Jehovah, protect them, my Lord and my God. I pray for favor, Jehovah, even vari kumabasa right now. I say uncommon favor with their bosses, even vari kuita zvavari kuita, uncommon favor, Jehovah. We even pray for destiny. Help us to locate us, Jehovah, right now, to meet us at the slightest point of our needs, Jehovah. We want to thank you, Lord. We want to thank you, Lord. We thank you, Jehovah. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. You know the beginning from the end, Jehovah. You know each and every one of us, Jehovah. Munoziva zviri pakadzikadzika pemwoyo wedu. Saka Jehovah, tauya kwamuri, tachema kwamuri, tichizvihambla, Jehovah. We humble ourselves, Jehovah. And even as we lay our cross, Jehovah, upon you, Jehovah, tanamata Mwari nekutenda muzita raJesu weNazareth. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Ndokubata kuseri, then tomorrow you can do it mega. No props. All right, sharp. All right. Bye. Right, guys. Praying for the spirit of discernment. Amen. Inodiwa majemweya wediscernment. Zvekutodaro. Right, guys. Priscilla, how are you? How is Africa? Mwararabo, guys. Mwarakuite zvakanaka. See you tomorrow. Bye bye.